Hi guys. Hi guys. Hi guys. Modise say guys, how are you guys? Modise say how are you guys? How are you? How are you queens and kings? How are you doing guys? Modise say. I hope you are okay. Sorry ndazoya late. Ndato kuma 6 uko ndato kwa msoro. Pana mnachaya kusonduka msoro. Ma 6 uko. As landry busy gonna party 6 kuikuni. Don't worry, acha we are more to come. More to come. A lot to learn. A lot to know. Nanu nokuzati dzangu nokudzaindoka. A lot to come ikoko. Right. Saka guys, mende ku YouTube. Vamwe vakari ku YouTube kwaita kutonakirwa ndataku party 6 ku YouTube. Right. Mende ku Hanzi, you are very important to us Zimbo. Yeah, yakazembe. Love you too. Hanzi, is that a dress? It looks so good on you. It is. It is a dress and it looks so good on me. Yes, minde ku YouTube guys, go to YouTube and subscribe. Munoona nyaya dziriko. Munoteerera nyaya dziriko. Anditika munoteerera nyaya. Pandinenge ndisipo enda ku YouTube ko muno subscribe guys. Munoteerera. Vamwe vato tikaita kuma party 6 yes. Tiri pa pattern, timbori pa pattern kandi. Ndiyo party 6 last year kana kuti uri party tipa party 6 party 7 tipa party chi. Tukwenda tara ibhuku kariya. Ibhuku ratiri kunyora. Ibhuku. Saka tanzi next time tipe time. Tinonetsa ndikupe time to ndine nonde nsingadozivi ndo derega nendinaro. Saka nsingadozivi kuti ndikuita chakati nechakati ndopedza nguvai. Anditinoona yes soko I love you too. Anzi ku YouTube ka series kari kufaya. Tell the melody kuti ku YouTube series iri kufaya. Ku YouTube kune series kune bhuku ratiri kunyora ku YouTube ko guys. Enda muchinoteerera ku YouTube ko muchinodongorera ku YouTube. Ku YouTube kune bhuku ratiri kunyora riri kufaya zvisingaiti. Bhuku reupenyu hwangu. Kune bhuku reupenyu hwangu. Kune bhuku reupenyu hwangu randiri kunyora uko. Saka endai ku YouTube naika. Right guys, maswera say aiwa taswerawo nendaswerawo asi ndikuteta nchibika because ndine muna chandiruka musoro na 6 but kuri kuna basa tinogona kurukwa zvedu teacher live party atizondikurukira mbando zvinonesa because ifudze mumba harizo yatsoita hanzi mamo yo waiting on party 6 saka muri kutipa party 5 ini ndiri kungoisa kama handisikuziya ndiri kungokanda maseries saka ndikuzati tipa pattern ndichazoona as YouTube kutapira. Thank you very much guys for going to subscribe ku YouTube. Tichange chikanda yose koko dzangu dzose koko ndokwa muchadzizivira. Ya time yekukudzai zvakanangana neni zvese asi koko ndokwa nenchikanda. Ndichitotaura koko ndichikanda koko ndichitaura chikanda nedzimwe nyaya dzimwe dzinoya nevanhu dziri a bit sensitive dzandisingakandi panapa. Ndichadziverenga ikoko munenge muchiona. Hanzi but paunenge wakunakidza yobva yapera tomirira next episode. Ndokuti zviendeke mberi zvakadaro hanzi ndakapedza kuona. Alright, muno subscriber guys. Right, nasitauya pano ndanyora before ndikati tiri kuita keep it true and this is hard talk and we are not going to tolerate sensitive people because this is a sensitive issue. And mona, this is a very sensitive issue. I'm going to play an audio for you guys. Antika ndichakuplay audio yandichakuplay. I want you to listen to that one open minded. Antika atili pano pa diaries atili madofo ndofunga ndatry by all means kubva pamakatinga kufollow pano chapo you know ndotokudza kuti apa pa biverki apa pano chanda so because some of the things ndine singazivi anti muri ku comment section ini ndine nchikudzai ndechitoziya ndinokupai to my hints anditika right. Saka nyaya tinoda kufamba nayo izvi zvinhu nyaya it's a very sensitive topic. Kune vanhu vakawanda vari kurarama zvinhu izvi right now as we speak but hatina voice. Hauna voice. You can't stand up and say because of zvinhu zvakawanda zvinoitika kuti mupenyu but sandataura kuenda kumberi. Let's go to the audio. You hear your audio yourself. Totangira inyaya iri kuto yaitika izvozvi anditika inyaya yaitika izvozvi anditi saka toda kufambirana pa same page anditika tichenda mberi takadaro haisi nyaya yekunzi nyaya yakujara kuti nyaya ichi inyaya yaitika izvozvi iri kutopisa anditika right. Tida kuti tifambirane because it's a very sensitive issue. Nyaya dzakadai idzi. Right. Moteereresa ndika moteereresa endei. Good morning ladies. Sorry nekuisa message kunze koyedza kudai.
It's just something Chandibata and I thought I should share with you. Guys, let's spread the message to all the ladies out there. Let's not normalize kugara in abusive relationships because better kubuda uri mpenyu than wafa. So, yesterday, one lady on Kambogara naye, pavaigara nene panapa, they would fight and whatnot namurume wacho. And then ndakatomoti pavanga vakumuvha, I hope zvinzoindwa mukuita zvamuzoita in front of mwana chichi because vakamuvha vakutora mwana wavo from fear. Murume atopromisa nemurume wangu kuti ezvinozvikarwa nemukadzi tokurovana chichi toita fight isusu pachedu. Ndichambozviite chichi mweya zvinongondibatawo what not. Saka nezuro the lady akauya kumba. Aifamba netsoka guys asina kana bhutsu. The distance from her place to mine is about 45 minutes walk. Imagine achifamba netsoka. Aine hembe ine tsvina because vakanetsana achitobika. Hembe ikazara zvimasupu. Akauya akadaro zvokuti unonyara murodhi zvezvo zvinhu zvakanaka. So she came. Tanetsana. Murume abata foni yangu. Anenge achitanga anga achingotsvaga nyaya. Abata foni yangu vaona ndakatumira hanzvadzi yangu kuZimbabwe 17 pounds. That's about $20. Hanzvadzi yangu yaida kuenda kunotsvaga attachment saka yaida mari yebhasi. Saka ndiye ndakamutumira. Saka murume anga kuti unotumira hama dzako mari ndisingazive, haunditeerera, haundirespect, ndakakudza kuti hapana mari inobuda panapa inini ndisipo. Murume kwakubata mukadzi huro zvokuda kumudzipa. Amba scream mukadzi mwana achichema musadaro mama vangu mwana ane 5 years. Mukadzi kwakutiza achibuda mumba. Abuda mumba akabuda nemwana. But mwana anga akapfeka vest asina bhutsu. Akutonhora kwangu chifonere. Maimva vati kumwana chienda mumba unopfeka zvinodziya tibude tese. Pakapinda mumba mwana mvakirwa. Saka she had just run away iye ega. No phone, nothing. Pakati kumurume ndipe phone akanzoni phone andikupe yangu ndindakaitenga. Vauyamba kwangu vanduudza. Vatagara patataura aiziva namba dzesister yake iri kuZim. Vatapiwa anofonera pafoni pangu vatapiwa namba dzatete vake vari kuLondon. Tete vacho vati ndakakuudza kuti ndipotera murume wangu kumapurisa. Zvari kukuita the next thing achakuuraya. Pandatombawo advice ndikati ripota kumapurisa nyaya ikazoenda mwana akazontaura kuchikoro unoreizirwa safeguarding iri unnecessary. Apamboramba pazobvoma eventually. Pana mapurisa agotanga kukavhira murume wake. Achataura chokwadi. Handiri kuti murume wangu asungwe nekuti akasvibisirwe DBS rake chini amukavhira. Mapurisa abvamutira bvamuendesa kumba. Anditamukavhira. Saka there was nothing much that they could do. Pavakamuti takumbomutora timboenda naye. Akati aiwa, he has changed. It was just a misunderstanding. I overreacted. Nyumba ndatiza chini. Bosi pavakamutora vakamuti saka wafamba all this way usina kana bhutsu. Akatozompa zvima-crocs kuti aone kuenda. Ndobva mapurisa vamusiya because there was nothing that they could do. They just called me vakati we're updating you, your friend adai. But in the event yekuti pane zvazoitika, please let us know. Akangoti vachibuda mapurisa vasara vakudzonetsana mani. Tondidedzera mapurisa zvako. Manje panapa vakarwa vagodi. Akabata foni. Ndobva andifonera. Pakangondifonera bva screamer. And I knew something was wrong. Haana zvakakwanisa kutaura because all she did was scream. Inini nekutya apa murume anga abuda aenda kubasa. Nekutya ndafonera mapurisa. Amweni yangu yambofona kwamuri akaita kesi yake so. Saka andifonera abhasikiri phone by a cut. I don't know if she's okay. Nokumbira munocheka. The next thing is ndakona mapurisa vakunoka on my door. My friend had been beaten to death. Akasvika chave chando chakazara ropa. That's how bad it was. Paskana. Mapurisa kutobuda mumba mangu izvo zvansandarara from yesterday. Vari kubuda just now. Kana waona kuti munhu ari violent, siya uchiri mupenyu. Hazvibetseri kuprotecta a violent person because nezvo ndiye afa asiya mwana ane 5 years. Right. Anti muri kunzwisisa, muri kunzwa inyaya iri tori fresh iri pa ground. Hanimona kuno ku UK abuse inetika everywhere. Guys, an abuser is an abuser. No matter
regai ndikutaurire zvinoitika. Ma-abusers vanhu vamusingafungiri kuti ma-abusers. Handiti ndoda kuzovhurira, I want people with open mind. Ndoda kuzovhurira vakapinda ma-abusive relationships or marriages. Muye mutiudze kuti varume venyu vanga vari sei. Normally vanhu around people, they are so sweet. They are so sweet zvokuti you will never ever suspect. Munotoramba kuti muri kumunyepera uye munhu adai i-abuser. Abuse inoitwa kuseri kwekamera, guys. Abuse inoitwa behind the closed doors, guys. Abuse haiuye ichitwa pachena. Do you know kuti ndinogona kuuya every day ndichiseka nemi chifara nemi kudai so ndakanuka kudai so but ndichivhara phone iyi ndiri patight isingaiti. Pamunoudzwa nomwe munhu mobva mazviramba. Kana panozobuda chiudza kuti guys paise papa yakanobva mati hazviiti. Ine madzaita iswera nemi bai uya muchito glowa munonyepa. Abuser is a narcissistic, animal narcissistic behaviors. Zvino vanozviita behind closed doors, and you never ever for a minute kufunga kuti munhu uyu ndo zvaari. Vazhinji vanotori vamunoziva ne mabasa ekumusoro. Vazhinji vamunoziva vari mumaminister ari mukati memaofisi imomo. Antika ma-abusers makuru. Antimaona ma-abusers makuru. But you never know because akasunga tai. Ane chiremerera. Handiti ndiminister vakapfuura pavanosandutwa. Saka zvikanzi ano-abuser hamubhilivi munoramba. Because kune vazhinji vanofunga kuti munhu anonzi abuser tinofa kumuona achimbo. I don't know what they expect to see antika for munhu anonzi abuser kuti akamira sei. Vakadzi vakawanda right now. Here we are almost 800. I can assure you kuti half of the ladies vari pano antika they are in abusive relationship, but they don't see, they don't know. Umwe kamwe kantombomudza kuti haisiriyo here inotaura kunzi abusive relationship iyi handika but ovati zvinowanikwa because takagara tanomaliza kuti relationship yese and it's normal. Zvikuru sei mirai ndinyatsokudzai ndichiti, and I'm just going to say it as it is. Zvikuru sei kune vazhinji vakakurira kumusha vakaroorwa kumusha havasati vave very open minded kana vasati vave ne-exposure havazive chinonzi abusive chi. Because kuchikura uri kumusha paunoroorwa unodedzerwa musha wese. Vanhu vatiche vana mbuya vachiri kuroorwa zvechivanhu traditionally zvakudhara zviya handimaona havaroona kuroorwa mutauni. No, hakuna kitchen party yaitwa. No, kumusha kwanezwa hama dzaungana vana mbuya vana tete next door. Kumusha kunokreatwa ukama usipo. Munozviziva guys. Vanhu kumusha kunokreatwa ukama usipo kutoti ava vanogara pano ngachinzi ndimbuya mainingi tete mainingi asi ukazotsvaga ukama chaiwo hapana, but nenyaya yekuti vagarisana ukama. Saka panonzi vakurorwa mwana musikana vese havanonzi hama vanouya, mwana mbuya vese vanouya. Hanzi chiko wakuti udiko yatimboningira tite tichigadzirisa panapa, tite tichigadzirisa isu right. Saka unotarisa kuti chii chinenge chichiitika handitimaona. Saka mhuri yese, family yese painouya kubva kumusha dunhu rose raini rose parinouya rozara handitimaona rouya mwanasikana akakurira kumba anoudzwa handitika kuti mwanangu nhasi wakuenda kumurume. Handiti munozati vana vapazvizhinji vachiri kumusha vanoita zvokuperekwa. Guys, vazhinji venyu you don't know kuti kuperekwa chii vakurira mutauni, but vana vemumamisha vanoziva kuti kuperekwa chii. Anotorwa kunotsvagwa mambuya ese area kana kuti vana mai vari pakati nepakati area vonzi perekedzai mwana. Anoperekedzwa negurushushu handika rehama vanhu vemuraini vachinda naye kunomusiya kumurume wake. Asi asati aenda kumurume wake anogarirwa pasi kuitwa dare remusha wese handimaona kona to kona kunzi mwanangu kana waenda kumurume uri kuona inini nasekuru vako ava, uri kuona kana baba vako ava takanochemedzana. Hazvishamisi zviya, ndo zvazvinoita dzimba dzinonetsa mwanangu, asi tinoshingirira tirimo handika. One day vachatomboya vakadhakwa inzidzisei kupiwa mwanasikana iyi handika. One day vachatomboya vakadhakwa handi vanogona svika chimbokurova. Haisi nyaya yekuti unoudza mai mupabate papoint number 1 handiti. Kana waona vakauya vakarovana usaudze mai
nokuti unogona kumai vakavengana nemukwasha vanomuvenga zvachose imi mugadzisana mangwana mai vanosara vakamira pai vanenge vakuvenga mukwasha ukaudza mai vanogona kuita BP vakafa zvimwe zvinhu guys unoudzwa kunzi mukadzi ane mazamu kuprotecta secret yemumusha make mwanangu ndosaka une mazamu ari kuona akauya watokura zvawatoda iso mumazamu munhu ndomwe unotora zvinhu zviri kuitika baba ko chiviga hauburitsi kunze zviri kuitika handika learn to solve your issues mumba mako saka chero unosangana nezvakaita sei wakadzidziso yakaudzwa kunzi dzimba ndezvadzinoita haubude uchienda kunotaura kunze ina ndinakurira kumusha ndakakurira mutauni asi nezera rangu time yatakakura ndida kuudza ichokwadi time yatakakura handika this is exactly the same messages dzandakaudzwa inini these are the same messages dzandakaudzwa inini kwete kumusha imo mutauni paitwa kitchen party but because kitchen party iyoyo nguva iyoyo tanga tiri connection navatetuna nahama vakakwidzwa vakasimuka vakauya vakadini makore ndikutaura something more than 27 years back 30 years ago ndikaudzwa kunzi ndozvinoita dzimba ukazonodai unodai hazvina basa unodai ndakatoenda ndichiziva kuti ndozviriko ndozvinowanikwa remember paunoitirwa zvinhu zvikazhinji mai vako vanenge vari panenge vakanyarara ivo old school vane to expose vanatwo tokuti munhu arimo muhealth industry handiti vanozviona kubasa kwavanoshanda but panguva iyo havadi kubhilivha kuti zvinogona kuitira mwana wangu even though vachizviona kubasa kwavo daily but kuti vabhilivha kuti vanenge vachoti mhenu kuti vanenge vatadzirana sei chii chinenge chaitika saka ini wangu hazosviki ipapo saka unokura une mvudzidziso dzakadaro kosumukwa woenda kunoroorwa waroorwa kwakuya murume wobva atanga kuti yanda yese because iye murume anogarigwana nasekuru kumusha kunodedzwa futi rainyerese nasekuru zvidhara zvichembere zvidhara zvouya zvose zvogara zvotaura kuti muzukuru wangu murume anopota achibirira ndoda kutokudzai murume anopota achibirira handika asi saka kamwe mukadzi wako kana wamboita gumbo panze ndizvo zvavanenge vachiudzwa kana wamboita gumbo panze asi muri haukangamwe ndezvechirume zvinofanirwa kuperera kuchirume ikoko hachava kusvika kumba mukadzi cheketa mukadzi handiwaona ende zvinhu zvokunze ukasvike kumba kana wafunga kuita mukadzi wechi2 handika unotonyatsoti ane mukadzi mumusha kuti dzinza rikure hatine dzinza rinofa toda dzinza rinokura kana ndichinyepa guys wata ndikunyepa zvinhu zvinoudzwa a boy child achikura kunzi dzinza rinofanirwa kuti rikure therefore kana ukaita mukadzi azvakava nasikana chete unotonzi hama dzake dzinotomuudza uripo iwe kuti tora imwe mukadzi mumuunze mumusha auye kuzotizvarira akaita futi wanasikana kunzi tora izvomwe wechitatu iye hama dziri kupa advice in your presence vachiudza murume kwavari zvinhu zviri normal murume akahura ndizvinoita varume vese chingogara yenyu ndizvazvinoita idziso dzakakura tichiudzwa but guys let's be honest kudhara I would like to believe kuti maybe zvaiitika here zvazvishoma kana kuti zvaingoswipwa under the carpet because kudhara kwaitika zvinhu zvakawanda zvichingoperera pasi pecarpet anditi ameno madethi ariko mazuva ano ema-abusive relationships kuti akanga akawandawo here seariko mazuva ano akarewayo because chokwadi chiuta ndizvinochoti vana vari kuurawa pakutamba muchiti muri kurovana pakutamba uchiti ziri kurohwa wajaira kune panapa trust me guys kune atojaira kurohwa anotoziva kuti inini ndinotorohwa every weekend ndinorohwa anotoziva akatojaira abuse yake chero kamudza kuti shamwari wona uda nokudza kuti ndobuda ndichindepi ndizvo zvinowanikwa vanongondirova kana vakadhakwa but next week tinenge tatove right anounza excuse yekublokera munhu ushu vanhu vakawanda vari muma-abusive relationship guys havabudi zvekumhanya havabudi ende havabhilievhi zvekumhanya chero kutomudza kuti ndiyo yainotaurwa kunze hahabvume habudi ndo chokwadi chiripo anokavhidza muri kuona mukadzi uyu aurayiwa mukadzi akaurayiwa ushu akabva kudedza shamwari yakadedza mapurisa shamwari yake called the police muno muuk mapurisa akasvika handi asvika akati akutora murume akati handi mungatori murume tinogadzirisana it was a mistake akamureverera handika 30 minutes mapurisa achibuda akasara achiurayiwa 30 minutes mapurisa achibuda akasara achiurayiwa nanjezi kuti achibika nepo yangu pastor kwa yimukora wangu watobito
Mbera ndisedikiro. Ndikura basunga sanga kusenda gadzira. Senda chasupu nechichifura chichikotsa mbora ka. Right. Just ngosuka ka 1 inch nodzima stove. Andimona. 30 minutes mapurisa achibuda guys. Akasara kanzi wandidedzera mapurisa kuti mapurisa ndisunge. Ndokusara ndokuchitaka kutorowa. Ndokuchitaka kurowa. Akakwasa ngonobaya speed down ye number yeshamwari yake. Samwari chizo yangonzwa kuscreama ka 1 ikaza something is wrong. Akufona back phone achadavira achivafona mapurisa. Mapurisa achidzokera akaona munhu afa. Zvoti mapurisa yasina kudzokera ipapo. Ikadai pamwe munhu yakanosunga katiza akarova pasi. Tikutaura a young couple arikunza siya mwana ane 5 years. A very young child arikunza asiya mwana ane 5 years. So we may think maybe probably ari kuma 20s. Antimaona. Nenyaya yekuti tinogarira kuti ndinobuda ndinoendepi. Kune hama dzokuti right now pana namai vatinavo pano nokuti vana vavo vakaroorwa vari kutaura kuti mama kunokwanda kugara zvakanaka because of my internet and things like that. Vamwe vana vaiva vane exposure. Anti saka antoziva kuma group kwa unopinda kuma WhatsApp kuma Facebook kupi antoziva kuti indo inonzi abusive relationship yandiri oudza mai voti mwanangu unoda kuindepi baba wako vakati haudzoki pano baba wako vatogara neko kuti pano mapango haudzoki gara ikoko ndozvita dzimba unofunga kuti nina mai vako tachembera kusvika paage inoita takachembera sei ndozvataingoitana vanobva vajustify kudaro mwana ubva ati mai vangu kana baba vachitaura kuti handina kwana saka ndinobuda ndichienda kupi ndikutsva ndinobuda ndichienda kupi kokubuda achienda hapana saka achagara ipapo achirowa ende kazhinji remember pamunenge muchidanana guys pamunenge muchidanana paya pamunenge muchidanana remember unenge uchiudza mumwe wako zvese zvokumba kwenyu handi kana kuti warowa waudza baba kana kuti mai vati kumba kwangu kangosiya murume usadzokoda unyadzisa nevanhu kunzi mwana akasiya murume handi musi wamupa magadzirisana musi wamuri kusekerana isi vakadzi tine chifuwa chiteka ndobva ndati he unoziva kuti chii musi uyo wakandirowa yaya ndakaudza mama ndakanidzoka ngodzoka pano handiwana haudzoki mba pangu unonyadzisa nevanhu murume ubva abata izvozvo kuti he hando zvava kutotaura kuti ukadzoka pano saka unondinyadzisa nevanhu bo saka watove bhora manje because akunyatsoziva kuti uku haudzokeri vakati usauye vari kutya vanhu kuti vanazoti kudini saka uku hauende saka uchange uripo akunyatsokushandisa izvozvo manje akunyatsokuchikiya nzi she was 28 handi muri kuona akunyatsokuchikiya manje zvokuti akukwenda hakusisina because tinombovhurika isi vanhukadzi tinovhurika pazvinenge zvakanaka paipai tichivhurika tichiudza varume zvinhu tasika pangunge tichivaudza tinovhurika tichivaudza but varume vanochengeta dzimwe secret dzavanenge vanadzo dzekuti they won't even open chero secret dzekumba kwavo havakuudzi dzese pane panokudza kugumira isusu vakadzi secret dzekumba kwedu tinovhurika kuudza murume zvese kana mai vakatombohura kuti iwe mai vangu vakatombohura vakatombodai mangwana kana kushungurudza ndocho chatakudza ndocho pfeka uri mwana wohure wainda nekupiwo mai vako vakatombohura ndiwo kamuudza pamakanga muchidanana manasisi behaviors aya right takuda kupinda pachikamu ndinoda kuti ndishaura kudai so guys handika I'm not handizivi zvese asi tishaura kudai so iwewo wakanditarisa panguva ino kana uri mumarriage kana uri murelationship ndinoda kuti wega handina kuti uya utiudze pano wega ndinoda kuti uzvitarise uzviongorore kuti relationship yauri yakamira sei. This is an awareness and this is an awareness and outburst to other people out there kuti vhura nemaziso andika let's open each other's eyes sevakadzi let's fix macrown edu chazvinoita ndechekudai andigone kurova murume fight chaiyo andigone kumurova so kana kandishungurudza handika ndinowana pleasure ndoda kudza ichokwadi chizere kana I know pane varume vari mucomment section akaichungurudza for me kuti ndimbomwonawo ari mupain
guys kana ndichinepa vakadzi tikusara reality pano ngatibvisei zvimwe zvinhu ngatitaure choka zvachiri moti ndiri kunyepa but kana ndichiabhiza murume achiniitira machiripiti everyday paripo panoda kumbomuona achirwadziwa ndinotombowana pleasure kumuona achirwadziwa. I'm going to say it as it is, guys. Ndakahurigwa inini pano. Ndahurigwa inini pano. I came on social media. Ndikataura. Ndakawana backlash. Ndikaona vanhu vakanisupport. Vaita backlash vaiti urikuzvitaurirei. Why would you go and put it out there? Zvokuba kwenyu unofunga tisatira zvokuba kwenyu. People were saying that. No one cared when vaitaura kuti vauya kuzondifunza kuti nemhaka yei matora step yekuti munhu wamuri kugara naye wamuti murume mahurirwa sei mauya kusocial media mazotaura makamhanya vazhinji vacho vakamhanya kuisa judgment yave kuti vanopenga mayavo vaenda kunotaura. Right, this is my reason why I came here and I told you, and this will be my reason why I will come here and tell you. Handigoni kumizana naye ndichimurova. Hati munonzwa anogona kutondirova kana ndikada kumirisadzana naye handidi zvokurohwa handi zvokubatwa batwa kana kuti ndogona zana kujera ndatora chinhu chinotema ndikamutema ndikamukuvadza. So azvina ndine unenge uchitorwadziwa kuti but why is the person doing this to me? Ingawani I am a good wife, ingawani I do zvinoitwa zvinodiwa mumba ndinoita wani. Why would this person do this to me? And ukaenda kunoudza hama dzako like mazuvano hakusina hama dzakuti tinoudza ndoti ndikavaudza vanofamba nenyaya dzangu handiona. So ndobva ndatirikaitaura nyaya dzangu ndega. Yes Louise, how are you mfana? Ndouya nenyaya yangu ndotaura pano guys ndakahurirwa munhu akatohura so ndokuudzai handi hapana weuzonzati but why mataura. My reason was ndaida kumboona ari mupaini muchimudhuka. Muri kunzwisisa? I wanted to laugh also muchimubvarura. Ini ndichimutora mascreenshot chiti wamboona here apa, wamboona. Ndakanakirwa ndikawana peace because ndaitora mascreenshots aituka ndichinomutaridza akaita stress yekuti ndakati yes I was satisfied. Andi muri kunzwisisa? I was satisfied just sekuti ndakaona madaisy waye achitambura period iyoyo achitambura chizakana kudya chidini because kwaipisa. Ndataura my friends calling left right and center konde ipi ndakaita peace of mind knowing kuti yes pain yandakafila he is receiving the same pain. Anti muri kunzwa? Saka kubva antibona ndakabva ndatoyatsaona tichi okay hatisi kutomboita izvozvo hatisi kutomboita zvese izvozvo. Mirai zvenyu uri kuuya pana pane nyaya sensitive uye kutaura zvedumbu rangu kana zvechini. I'm just blocking you and you go. Simple. Tatobloka musatodaira atoenda. Right, anti mazviona. Saka ndo nyaya inenge iripo. Hanzi chenyu kuita kunge pako ukauya uchitaura zvinhu zvisiri izvo. Tiri kutaura nyaya iri serious. Uya uchitaura zvecheya zvevhudzi zvedumbu zvechii unotoenda. Ndo panonetsa manje. Unobva watongoenda. Hatisi kutomboita zvokutombosara tichitombodii kana kuti kudii. Unotongoenda. Handimaona. So ndakaita that peace iyoyo kuti at least azvisangana nazvo because ndaizoti andigone kumurova andigone kudini andigone kuita sei. Peace yangu ndaiwana pakuti munhu ngaambopinda busy apinzwe busy. Antimaona because hauna hama yaunoenda kunoudza. Antimazviona hauna kwaunokwanisa kunotaura. Inini ndizvakanzaiti inini dzangu handina socialite chitwa ndinoburisana ndinotouya nayo chero yakakomba sei. I will bring it ndega moseka yenyu asina kudzai because I'm not going to be hold ransom kunzi tine nyaya dzako ndotaura ndoga munotodzinzwa kumuridzi wadzo. Izvozvo ndikatoziva kuti pane chigame ndotoedza kuti guys apa chandombo muchatotuka but ndichitoziva kuti nemhaka yei ndiri kudaro. Handingangoiti pain ndega iye achifara achisekerera kuti chii chinoshamisa. Saka ndozviri kuitika mazuvano.
varume terere mutererese vakadzi venyu havakwanisi kurovai kudzimba, hakwanisi kukuita iso kudzimba. Chaanokwanisa kuita kukuona notoda kutombokuona uri mupain. Do you know, and I will open lines, do you know what they will do? Ndopa muri kudyiswa ropa rekuperiod, because anoda kungokuona chitika uchingosafa, kakungosafa kakaso kakungoti nimbokuona so uchisafa. Ropa rekuperiod unobikigwa chikafu chako wega kuti uridye. Remember ndirake mukadzi kwaari harina stress, unoridya iwewe. Ndopa pamunonzi muri kupiwa tudoti tokupedzisira. Antimaona, because ari kuda kuona kuti kungofila bo kungoti ndamkaurisa unobikirwa mvura yemuchemba chaichaiyo, because arida kungoiza kungoti umborwadziwawo the same way yawamurwadzisa. A lot zvichaitika, a lot zvichaitika kunzoko. Anditimaona, saka kugara mumba uchiudzwa nemurume kunzi izvi handizvidi, zvinotangira pakunzi dress rawakapfeka iri ramuri kuti mimi nice anobva auya oti hariti, it's too short, you have to remove that. Even ndiri mumba mangu ndo pazvinotangira. Mangwana odzoka oti unochengeta vhudzi rakakura kudaro, unoridii vhudzi iroro, gera uite shoti ari kundichinja mbijana. Anditi mangwana anoona ndakaisa nzara kodzi nzara dziriswa nemahure. Why would you put nzara? Hauzi kuti dzine infection? It's true, dzine infections zvachona, but hauzivi here kuti nzara idzi adzinoswa nemahure. Mahure ndio anofanira kusa nzara stereki. Ari kubvisa muzvinhu zvakanaka zvakafanana nevamwe. Handitika zvatagona kuti kwanzi itai zvokuita nedumbu, amanya patopic yese agona notisa dumbu rangu ndoragona kunoona, obva akudza kuti chidumbu chako icho uri kuchiona, chidumbu chako zvachakaita, aiwa inini am not happy, do something. Murume wako antika, murume wako akakuroora uchipfeka size 9. Ini guys munoziva ndandirika dikidiki, munoziva ndandirika tete, munonyaza hamudzigwi ndikakaenda mupicha yangu mugara ndicheseka ndandirika tete size 20 32 ndiyo yanga size yangu. And ndiyo yanga size yangu. Then body inozongosumuka wamene kwa inozongobvawo. And over takoti do something nedombi rasikundifadza. Do something antika, because ivo varume havana machanges akawanda anoitika mubody mavo. So ataotasa kwauri iwewe otakuona machanges ayayo, andimona oona kuti machanges aya haasi kuita kwaari, because ukafamba murodhi wakapfeka chidress ichi une vhudziro une nzara idzo, vamwe varume vanokuona, uchatariswa nevanhu, uchaonekwa nevanhu. Therefore haufaniri kuonekwa nemunhu. Iwe unofanira kugara uri a trophy wife, unofanira kugara uri a rural wife inogara muchikona umo, isingazivi kuti nzara dzinoiswa, isingazivi kuti ndo zvaanofanira kugara. Anokuchinjawo kuisa kategori yaanoda iye. Mangwana oenda kunonyenga munhu ane zvinhu zvakakubvisa iwewe, ane vhudzi rakasvika uko, ane nzara dzakareba kusvika uko, andika ane chidresi chakasvika pasasi pegaro bumshot, asi iwe akakurambidza otoenda kunopengesana nemunhu iyeye, because ari kukuchinja kuti uite mumwe munhu. Ani achikuudza kuti shamwari dzako dzauri kuirana nadzo idzi handisi kudzifarira. Shamwari idzi chigumuro wangu kuchena, shamwari dzako idzi handisi kudzifarira. Unenge dzinenge dziri kukunyengera kuti chihure, idzi shamwari hadzina kumira zvakanaka, ishamwari dzisiri right. Handichiona anotanga kutaura izvozvo. Chaanokangana varume havana machenjesi akawanda avanoita. Vakadzi vanoita mafibroids, ukaita mafibroids dumbu rinokura. Guys, vakadzi vakana kuita maoperation amwe anoita macyst chaiwo. Anti vamwe vanenge vakuinda kumapremenopause, dumbu machanges hopo muviri kufuta, dumbu zvausingahusi. Kune vadiki vanogara vachituka vakadzi tanzi zvimbuya zvemamenopause, mirai muchasvikako. Hazvinetsi, don't worry, muchasvikako. Nokuti at some point mambuya muri kutuka anga kainzana nemi. Tachakatora zera renyu. Tichitopisa zvotopisa. But aurambo uchipisa. Antika, zvokunzi dumbu etaipulani ndatimira uya kunyora comment. Chimira kusvike pamakore, pane certain age yaunosvika, uchiona kuti dombo rachoro kaita seka harina kwarinoenda. Uchaona. Mira hako dear. Hold on. It's easy
to say mira usvike paposition yacho iyoyo usaita kuti une majinzi ekuti akasimba ekuti kana munhu ave kumakadzi ave kumakazhinji ave kuma 43 zvichienda kumberi ukaona adevelopa body kana kuti body ariperi zvekumhanya kana enda kuGoogle cheko zvitoriko kuGoogle cheko zvitoriko ndosati vakadzi vakawanda vachienda kunobviswa vachiita zvekunochekwa kunobvisa mafuta aya but mutarise kumazera iwayo chero vakanetwa inonzi gastric inonzi bypass gastric sleeve whatever meno zvinodzoka rinodzoka zvakare dumbu iroro because it's nature ndo zvazviri hamuti mukutaura bhoza sema hamuzi kuziva muchazoziva taive nemaflit tummy ndakunze kuti I was very similar inanzi aisi secret ka ndoposta mapicha zangu munozviziva ndaive nesleeve zvokuti unotoshiya kuti unotaura kuti zvakafamba sei ichasvika age mirai farisai muchitaura ichakwana nguva whereby you see kuti ko zvandaitaura zviya ko tichikuteta kuchembera kaisita kuza kuti ita plan nedumbu wangu ita plan haishande. Don't ever think vakadzi munoona vazhinji vane matumbu amukutaura iwaya they've used money inotenga kutry kuita everything but kana wasvika paperiod iyoyo zvinhu zvinochinja zvinhu zvinenge zvakudai hazviitiki zvekumhanya handi mukona but anyway haisiriyo topic yedu iri paabuse and imi ndimi mukutaura zvematumbu edu muri mumabusive marriages muri mumabusive relationship izvozvo wamuka makuseni ukarohwa nemurume wako uchidzoka unonzi wabika sadza ndakufanana sadza rako achibva kugirlfriend varume vazhinji especially ekuve kuZimbabwe achibva kugirlfriend chaanogona anouya kuzorova mukadzi kumba kana kuna negirlfriend shungu dzake dzinoperera kumba iwe uri kumba mukadzi womba ndounochiona akuna negirlfriend yako iwe utozvizivi kuti kune girlfriend shungu dzine dzichiperera pauri abuse ende kana paitwa abuse unonzi iwewo kuhama indanodza kuti everything is okay ndionotumwa ndiokurohwa ndionotwa yese handika unotopiwa condition asi ndiori kushungudzwa kunzi kana uchida kuti ndirambe ndigere pano unoda kuti ndivatenewe tanga wanovaudza hama dzako kuti wainyepa zvawaitaura kuti ndakakurova iwe uchiziva kuti wakarohwa ukadambuka mbabvu ndiochasimukazve ugodzokera zvekuhama dzako kunoti zvandakanga ndakudza izviya ndakanga ndichigwadziwa havana nyanya kundirova taitamba asi uchiziva kuti wakarohwa. Guys, vanhu vari kufa unochandiswa frani yekunzi uyasekerera ita so uchiziva kuti nditori mupain but because wakaudzwa kunzi mukadzi anokavhiridza imba yake anovhara hapwa hazviudzwi vanhu ndozvikuitika mumba hazviudzwi vanhu uchaenda kunoblokera uchaenda kunovharidzira uchaenda kunobhilivhisa kuti chokwadi chiripo hakuna kana chakaitika muri vana tete vana mbuya vana sekuru mufamily kune vanhu vakaroorwa guys vekuti right now vakaroorwa kana kumba kwamai vako haubvumidzi kuendesa kana senti mai vako vapenyu everything chiri kuitika kunonzi endesa kumba kwavabereki vangu kumurume ndokunorira yese nokuti iwe wakaro like you are a liability guys you are a liability achitokutesa baisoka anona a liability murume and hauoni a valuable thing chine basa hauna basa kwaari iwe wakatengeswa nevabereki vako ukanzi inda uku unorohwa handiti mari yakauya saka takaunza mari yedu takatenga munhu butter trade takatenonzi butter trade kuti oi mari ndemo guys tenga hufu torai mari yechibage munogaisa ini chindipai mukadzi saka ndibvunzwe watengwa iwewo you now belong to me and whatever I say you do gumbo rinorira pano nderangu ini ndini baba chandinotaura ndo chinoenda kana ndikati nhasi kumba kwenyu wakarogwa pano chero kanzi washanda nhasi mari yese unoti vabereki vangu mai vako varifamba netenesi yakaboka chigumbo chiri panze mai vako havazivi mari yako asi kumba kwemurume everything zviri kuitwa ikoko zviri kuendako wakati kana zita rako haripo ndikutaura chokwadi guys zita rako hariswe pazvinhu izvi because wakatengwa iwe hauna basa iwe chekwako yapana pakuzovatwa nekuzvara vana ndo chawakauya kuzoita chete wakauya kuzokudza rudzi unongoya wozvara wovatiwa wozvara
wokudza rudzi ndo chaunomira nekuchipikira nekuti wachira zvizhinji ati haubvumigwi. Vamwe venyu munotoshanda, vamwe venyu apa munoshanda zvekushanda zviya ndimi munotori nezodzo remari. Imi varume miranimbokudzai, sorry yenyu achandivenga kari pano ka ndikoko, but I'm just saying the truth. Munoziva here kuti vamwe varume kuti mubudirire muve zvamuri muonekerewo is because of zodzo riri pamukadzi wako. Do you know that? It's because of the anointing iri pamukadzi wako. Zodzo rinotapuriranwa. Guys, Bible rinoti kana mave murume nemukadzi mava nyama imwe. Saka therefore kana Mwari vakane zodzo riri pandiri inini rinoenda kumurume wangu kuti izvozvi abudirire aite kambani, kuti izvozvi abudirire atenge matraki, kuti izvozvi abudirire aite mamatenda anenge achiuya. Zviri kutanga connection. Zvinhu izvi zviri connected. Zviri kumukadzi ndiwo une zodzo rachona, ndiwo une laki racho iroro. But uyu murume wako zvinoendawo kwaari. Kune varume pano vanotoziva kuti mukadzi wangu ane laki rokuti chero achida kunyopresenta achida kupresenta anything andika anotumira mukadzi kuti nyora iwe, kungoda ruoko rwemukadzi kuti ndinyorere proposal uri iwewe ndikunoisa kumatenda. Ende mukadzi akatonyora, ukanyora uri iwe zveshuwa akanosubmita, tenda inobuda. Iye chero iri open check yekuti chinhu chakadai so idai inda unoita ichi hakuna chinobuda, because he is not for that. So zori pauri, but hauna value mukati moupenyu wake, uri liability. Hauna value mukati moupenyu wake. Unongodiwa kana papa mpedha, unodiwa kunzibika, unodiwa kunziwacha. Mari yaiya ine zodzo rako kana yakuuya unoscratchwa, unobviswa, hauna basa. Iye ndiyo ushashanda nehama dzake. Hama batai mupabatisapa, ndati mubati mupabatisapa pabatei, ndoda vakachanga mantika, ndoda vakangwara. Anditi hama dzinosimuka ndozotouya kuotonga mumba umu kuti iwo akaroorwa panototonga. Baba vatezvara vako vanokwanisa kusimuka kubva kumusha kuya kuzotonga mumba mako iwe vatezvara kuti aiwa pamakaisa firiji apasiripo ibvisa apa uise apa, and you have to do it because wakaroorwa, wakatengeswa, wakangofanana neslave, wakatengeswa. Panoenda vanotouya kuzotonga mumba imomo vatezvara hama dzemurume, iye achisekerera. Vari kufona ndichakufonera back, vari kufona I'll call you back, ndakutopedza. Vari kufona I'll call you back, ndovhura malaini I'll call you back. Vari kufona I'll call you back. Vanotouya kuzo pamwe makanga ndida kupa a very good example. Ndi we say pamwe makava kaimba murugara mu South Africa, andika makava kaimba yenyu ku Zimbabwe, anditi mama kaimba yenyu ku Zimbabwe, bate zvanoita kuzati aiwa ndinde yangu ndo vakutogara mbamwe imba yemuroora yako iwe, ndo vakutogara mbamwe yamiya kuti aiwa imba ndeyangu itaichitai zvimwe izvi ndezvangu izvi ndo compensation yekukuchengeta nekukuzvara nekukudza kwandakaita. Come on, is that not abuse? Guys, is that not abuse? Is that not abuse? Hauchina chako. And the moment yanotanga kuita mari nezodzo rako iwewe nehama musha dzaimba kuremekedzaka vakutoda kuti inenge yakunzi firiji yabhudhi vangu. Inini pana pandatoya ndinachandoudzika pamba pabhudhi vangu pano vari kukangamwa kuti mukadzi ndiye akauya nezodzo kuti muve nefiriji yakaza chikafu chakazara firiji chauri kuti chikafu chabhudhi vangu, ndio vanotenga izodzo riri kubva kumukadzi. Ndoda kuti vabereki vakatenda itai muchizvigadzirisa, itai muchizvigadzirisa. Hama dzevarume, leave the kids, leave muvaroora vaite vaenjoy zvavakashanda nevarume vavo. Don't meddle mumarelationships evana. Musapindire muzvinhu zvokuti munoda kunopamba. Chakanakira Mwari manje zvinoitika manje, anodonedza, unodona. Mukasanditeerera munodona. Comment section, if you don't listen to me munoenda up madona. Ati muri kuzvinzwa, munodona, munorambana, marambana mukadzi anoda nezodzo rake. Remember zodzo harisi igwanika, harisi irwani zodzo,
anobuda nezodzo rake, iwe osara uri one. Wasara uri one kudaro, ndopotochiona manje kuti angakapenga ndeupi. Because uwenda nezodzo rake, anga nezodzo rake, ochinotaka kuno progressa ari one. Ndosa mchina kune ma single mothers ari kumusoroku. Tine ma single mothers ari kumusoroku ari ku exela. Kubva pa wakabuda ma marriages. Maungo akachira muujanyiriri. Maungo achijanyiriri kwa chitongwa nemusha wese. Akazobuda. Finally akazosvinura maziso. Akazoona akabuda akaenda kuchikoro nezodzo rake akabuda. Iko zvino ariko kumusoroku. Ari kurarama. Zvaari kurarama ari kumusoro ikoko. Uya akasiiwa romberia izvo zvine bhurugwa rakasigwa nemukadzi uya rachizopera manje. Rachiboka manje. Wakunyatsokuonekwa manje. Zvazvo zvakanga zvichizine hama tatora tapamba because uyu takamuroora zvinodona. Kana iri building inodilapitata. Kana yave dilapidated inopera kana kasarenewiwa inokolapsa. Anti muri kuzwa? It collapses. So, guys, check yourself in a marriage or a relationship ya uri. Kuti uri relationship yakaita sei. Kune vanesigwa chinziyo mudzimbo. Chinziyo kuridzigwa chikaseti, kuridzigwa song. Handitika chino chakazodai ndine pfimbi yangu yemashoko isingazive kana nani zvake. Unoridzigwa song inoisindirana nesituation yauri kuudzwa nemurume wako akarorama. Nafanga chikuprotecta kwama dzako, ndiani kuexposa kwama dzako. Ende vana ava vabude ma relationships aya guys. Avabude chero kutokuma, kuna baba vainzi vainotora mwana wavo vanga vane mari shinu. Hanzi vainda kunotora mwana wavo several. Naitozwa nomo munhu vainda kunotora mwana wavo achirohwa achitaseivenda ndoti unosha newe uri kushayei. Uri kushaya chichi ukunetsana kuenza kuchikoro everything tinayo mari yacho. Uri kudai vaimutora kudai next week angatiza nyengere gwadzokera kumunhu uya. Akazopedzisira vakazotora mwana wavo ave mubody bag vamukonewa. Vakazotora ave mubody bag vakunzi yai mutore munhu afa. Anti muri kuzvinzwa? Akunzi uyai mutore munhu afa. Handina kuti mukadzi ndega nezodzo hanzvadzi yangu. Listening is a skill. Listen to understand, right? Not to listen to move with the side that you want to hear. No. Ndatika zhinji kacho vakadzi vanenge vaine zodzo. Handisi kureva kuti hakuna varume vane zodzo. Variko varume kuti vane zodzo kuti vakadzi vamwe vachona achitobuda mumurume zvishuwa anoita kuti mbombombombombo. Zodzo riri kwese. Ndosaka mtona varungu vachiramba zvekubvisa mari. Varungu vanonzona tengesa. I'm not selling my daughter. I'm not selling my child. Antika, we are just building a reunion. Chete, you go and take care of my child. I don't want any cent. Kwedu manje rinotonetsa nyaya yeroora iwe kugara ugonzi wafa uri pamurume usina kurogwa hauvigwi. Uri even uri mchitunda in death unotambudzwa. Chitunda chinogariswa pazuva chigonzi achivigwi. Hama dzako baba wako kuti achivigwi ndoda mari yangu. Because kutengesana. Tinotengesana. Culture shock, cold culture. Takangoudzwa kunzi ndozvazvinoita. Varungu avatengesi vana. Vanoumba ukama mwana anoenda kunogara uko nemunhu wochita meri mumuridza wekoko kuZimbabwe azviti kunonzi ndoda mari. Unoibvunza kuti komari yangu chero murufu dzinobviswa mombe idzodzo wafa. Because varongoda pfuma yavo chete. Tinotengeswa tiri vana. Hakuna chinonzi ndichitaura kudai sevarume vari pano. I'm happy kuti in this conversation we're engaging with men. And men are here and they are participating very well in the comment section. Varume hanzvadzi dzangu vari mu-comment section. Vana vangu vari mu-comment section. Andina kuya kuzoputsa. I want you kuti uchembere nemukadzi wako wanai. Ndoda kuti muongorore zvandiri kutaura pano kuti kumba kwenyu hazviko here. Hakuna here hama dzako dzapinda kutonga mumba mako dzekuti everything that you do yotanga waudzirwa. Hakuna chinotasina kuudzirwa kunzi chakati. Mukadzi wako ari pataiti nehama dzako. Havamudi and they are doing absolutely nothing kuti we improve this. You brought her into the family because you loved her. You love her. Protect your child, your wife. And protect your wife. Mumbama muri kugara nevana nevakadzana.
muri kurova vakadzi zvakadini. Hausi kukondrola vakadzi. Kune vakadzi kunzi atobvumidzi kuti vaisa lipstick red. Kanzi ndeye mahure. Tinolebhiliwa mahure panapa vakadzi isusu. Because tinoisa malipstick red. Because ndinoonekwa ndakapfeka ndiri mbuya vane 40 chakadaro. Ndinoonekwa ndakapfeka stand dressing. Kuti zivapi kwa hure riya zimene riya rozviti kwa kuzviti zisisi chiizi mbuya riya zichembere. Hure iro. Haoni zvaanopfeka. Aiwa CC brand name. Hazvinei nezvandiri. Just a brand name because vanotete vacho vakawandisa. Vana mbuya vacho vakawandisa. I decided to come up with CC. And because to your sister you share everything with your sister, you can go and tell her anything that you want and she will advise you, right? Dressing yangu and exposure. Inini kumba kwedu waipfeka zvaunoda. Baba wangu mai vangu chacho ndakavaona vatokura vaipfeka zvavanoda. Saka I follow suit. I'm doing that. The moment she tries to tell me kuti this was opfeka zvakazodai wazodai ndiri munhu mukuru panenda kumusha ndotozati ndikuenda kumusha kwamadza murume wangu I have to dress like this. But if they come to my place unoona ndakapfeka zvandoda kumba kwangu after all, right? Hamusi kurambidzere vakadzi venyu kuti hakupfekwe trousers. Hamusi kurambidzere vakadzi venyu kuti shamwari yako nhingi. Handifariri. Inenge anenge akafita kutoita chihure nenge nohura chete. Unotonzi anenge akafita nge anohura chete. Pamwe harisika nauri. Harisika nauri. Mukadzi ari kushanda. Ari kutenga zvese. Hanzi Rora says, it's very true. Even if you are disappointed in my brother Wikilew, but I'm saying my mind. I am saying my mind. Shantino, and you've got your own mind, and I respect that. I am saying my own mind. Antika, 20,000 kurora mwana. Unochajisa mwana kuti ndipei $30,000 kana pasina izvo mumutori. That's bullshit. That's being greedy. Kana uri kuda kuumbanza ukama, why can't you say, all right, ndipei $500? She goes. Ndipei 500 kuti that you're not greedy. And uri kuumba ukama, hamungazo just kuti that pane something chiri kuitika, chindipei $500. Chete. Yekungobalanza ukama moende. Listi, muri kuona here list dziri komazvano guys. Muri kuona here list, Rora list iri komazvano. Muri kuona. Vamwe vari kuisa nemotikari parora list. Panenge pane mota. Pane pakadzi ndivakire imba yakati. Panenge pane mombe 15. Panenge pane chi. Muri kuona here Rora list iri komazvano. And then moti tukunyepa. Hanimona. Moti tukunyepa. Rora list ndipe 20,000 ngasi kutengesa mwana noidi. You are selling your child. 20,000. You are selling your child. Don't you cry. So guys, zvini zviri kuitika ndikona vanhu vakanoda kufona. Pane munhu akachifona pachida kutaura. I'm just going to start by calling you back. Antika ndakuvhura mandikiri. All right. Ndakuvhura makosi. Ukabvisika kunonzi kuti unganzira sick man. Utofamba chinzi varombo havana chinhu. Hello kola. Hello sisimeni maswera sei. Ndaswera sei. Taswera ndisei pa loudspeaker Uripo utoripo. Saka inini ndakasangana ona umwe bhangu ava vanga vasina mari havo patime yacho achishandira mwana mukomo wake aitengesa zvivezwa. But chandakanda ngomudira hangu munhu endaiona sekuti ane potential plus munhu anga aine rudo. Sisimeli ndakatraina zibhangu riyana ndikati bhangu unoona zvauri kushanda ukoko basa rekutengesa zvinovezwa uko. Chipoto uchibata chinyi? Makastoma ako bva wati half down deposit uchibata maorders. Kunonogadziriswa zvinhu nemwana mukoma wako unokuziva. Abva atanga kudaro, abva atanga kuita mari yamai mwana paakatanga kupfeka inonzi Wayne Brenner. Akabva kuita Wayne Brenner. Munhu akaita mari anochinja sisimeli. Achitengesa mari yose achiuya hake achindipa achitengesa zvakatanga zvakanaka. Akazoita kutanga manje kuchigeza kunyatsoonekerawo abva atanga kuita zvemujolo amai mwana ukamubata. Hondo yacho waibva watomba mukatoita tension. Ndaiurawa nenzara. Saka baba vakazera kutonyatsorura manje muchihure. One day ndobva vazoenda kwavakaenda amai mwana ndobva andifonera nemistake.
vanga vatori kunzvimbo dzinofarwa idzo dziya zvikanzi vachitotaura pati zvavo ndiana mutanga kuenda une mabhebha ari kutoda chipi ndobva yashuta saka ati akangoti ndati halo zvezve zvekuti akabva anzwa kuti foni yadi patone munhu akutaura akabva ati hamani akarohwa nehana zvikanzi madhamu achiuya kumboko akabvaona ndakashuta mei mwana kuda kunodii ndandakatsamwa saka munongoziva kuti murume ukamunyima bonde katikati andiko wanga ugara uri kunzvimbo dzakoko ikokoko inda ikokoko ndakarohwa sisimeli ende wanga uri musi waanga atonyatsotanga munongoziva murume kana achida inonzi chibonde rizviya zviya ukamunyima anoita hasha ndakarohwa zvisingaiti sisimeli ndobva avhura windo zvikanzi jamba apa taigara mu5th floor mapurisa ndinongoti akonoita suicide mumba makaita wrestling isingaiti sisimeri ropa iri takakuvadzana kwete nyaya yangu itu story zvekuti ndogona kupai kana vamwana atete vanhu vandaigara navo sisimeri ndobva ndati panapa murume yaindipa mari kana tichiwirirana kana kumba kwedu kukaita problem kuti ndikamuudza zvezve ndakakurira mushaka ndakapusa ndikati kumba kwaita problem ana mai vangu do zvakati wainzi handina mari apa iwo unenge uri kuma 30,000 mari rumba kuti utotengera mai vako kana kuvapa mari yeshuga kana kuti vazive kuti kune mwana ndaitoita zvekumbira murume ndakaenda kumbira munzwisa saka adaro manje takiyana musoro kukiyana weya zvikanzi jamba ndikati kana dhudhu yapera ndikati murume inaye vhedhi nafegedze ndinotsvaga mabasa kana ndingagarizve ndakangoti mangwana acho ndatomudza ndikati mandendi ndiri kubuda ndakabuda sisimeri zvamuri kutaura izvozvo zveshuwa zvekuti at times varume chavasingazivi kuti mukadzi anenge aine zodzo pakuita mari apa murume yakanga akudya mari raafukani nemabhishu kuna nasantinuko vakanga akutozikamwa nevarume akanga akutonotenga varume uko kusantinuko ndabuda kupera kwemwedzi kokoko kutenga varume eziri kuita umbochani kutotengesa kutonotenga varume kusantinuko nyaya yangu ndamwari kudai I'm telling you the truth ndachibata izvozvo ndipo ndakaona kuti ndanchirarama ndichigara nemhuka zvinongorwadza kuti uri kurarama nemunhu usingazivi like zvakandishoka ende ndakatadza kuzvitambira ndikatongona kuti munhu iregedzai ndisiye ndakamusiya sisimeli zveshuwa ndakamuudza kuti pera kwemwedzi ndinoenda I think patakaita hondo kwakuri kuma21 vandamirira mva ndatsvaga space yangu ndakabuda ndingori nehembe dzangu dzekupfeka sisimeli ndakatsvaga chispace changu nezvimari zvangu zvandaingosungirira izvozvo mva ndatonobhata mva ndatanga kutsvaga basa mva ndatowana basa zvinombaitawo mwari ndakabva ndawana basa mva ndatanga kutoshanda mistake yandakaita manje ndekuti ndakangodzika ku5th floor ndobva ndaenda pa1st floor kunogara umwe musi ndichinobva kubasa ndakamuona akagara wani panze abvisirwa fingerprint vakutomuseka masecurity murume wako atadza kubhadhara renti vana masanda vamubvisira fingerprint saka varume 8 times havatozivi kuti zveshuwaka rimwe zodzo rinenge riine mukadzi kubvira pandakamusiya haana kuzomboita mari zuku ndonga 3 zvokudanda ndauya nekamera ndakwira palive ndainyatsotokuradzai nemavhi11 last week ndione nhamba yemunhu wakamborarama naye unoiziva ndobva andiisira message ndichakuitirai screenshot sisimeli ndikuratidzei ndobva zvanzi who is this number ndine nhamba iyi ndikuchaiziva kuti inhamba yani tikati unochengetere chii nhamba yemunhu usingazivi zvikanzi wakugara kuti zvezvemunhu anenge akuda kutsvaga kutaura newe wakugara kuti ndikati kumba kwangu zvikanzi unopinda rini mutaundi ndimbofara ndikati handina kwandinopinda ini muvhoni noupenyu hwako ndakamuachisa sisimeli ndibva ndatanga kutora mapicha angu anga akanaka ndiri mundege ndichidini ndichiita mavhiew hanzi ndobva ndamubhuloka hanzi mbona hazvinona na 3 weeks atotanga kundisira zvimameseji izvozvozvo kuti atidzoke wakukudembaka after all this while apa ndobva ndachitanga ndichafoderai nemameseji avamwe vandongotiwo tetetete vaibva murume kwarusapo kwaibva kwarusapo murume uyu ndobva ndaenda kuna tete ndikati
ndikati tete hanzvadzi yenyu ko chii yatanga zvikanzi ndakatombomuudza kuti makoti akazodidi hanzi akashatirwa ndichakufondera isisi menyu machasi akuzviziva here kuti wava celebrity naiwe murume uyu anoziva here kuti wava celebrity anoziva here kuti wava celebrity murume uyu anenge akazonzwa kuti munhu ondakanda kashakara sisi menyu ndaitomboudza vanhu ndima rimwe zuro kuti murume akandistresa iye kusvika pakunopfeka mabhurugwa evana ve12 years sisi menyu ndaifamba bhurugwa richidzika kudai kudonha mai mwana varume ndisika aiwa unongobva mubaka wakapfeka bhurugwa mai mwana utoridzwa richidzika kuti unorikwidza sei pavanhu ndichivhura mazistraids ewayawo kuti unochitaimira kuti kanaona kuti kuseri kwako hakuna vanhu wochirikwidza uripfekedzera mukati memagaro tiribatire nemagaro siyanika azvokwadikana asi zviriko bhurugwa kurikwiridzira woripinza pakati ndiribatwe nemagaro uyatorinyanya ive pamagaro acho aibata ukana usina magaro acho anobata zvino uraibatwa nei waidori kuroka mbosina udii uripenyedzera imomo sisimeti ndakanomatsvaga ini mabhurugwa evana vane 12 years varume ava ende ini kutaura chokwadika murume kana ukatongoona atoita zvaanenge atoita kazhinji kacho kuregedza acharegedzi aiwa kuregedza aregedzi munhu ari muabuse chero mukaevharidzira yenyu mukadinika just give it time it will show itself ingozvipai nguva zvinongobuda nokuti atori shiri nemuriro wayo haaregi achakutaridzai chete especially sewangu sisimenere zvanotsvaga nemascreenshots acho ndakazvisenza kune imwe akaunti yangu ndikakwanisa kupindamo muone achitonzi dedi my what is when I think about you it gets wet achinzarwo nevamwe varume sisimeni saka anga ari ngochani anenge akanga akurova kwese akanga akungoita zvese but zvinhu izvi dhaika zvinhu izvi dhaya zvokurova kwese hazvinotombotanga pawakazviona iwe hazvina kutanga pakazviona iwewe zvinhu izvi zvaitoitika asi kuti iwe wanga usingatozvioni munhu yanga haungotangi hakuna unodhudhai iwewo izvozvi so picture yourself uchikisana nemukadzi zvinobuda kutosema hazvitongoiti zvotongazo twai ndatanga nhasi nokuti waita mari kati wazodenda unotenga mwakadzi hazviko angagara akatodaro wanga usingazivi chete haungosimuki nhasi wokuti nokuti ndave nemari ndakunotenga vamwe vakadzi ndindarane navo unotangira papi zvinosemesa unotogwa kuti hazvisi kutoita hazviiti murume uyu mudza zvakaita sisime anga ari vana vemapostori vaive vanogomedzera vemushu vaivejohani masoyo esatati kungwara zvakanga asina kungwara chikoro anga asina but anga ari munhu anga akachanganyukira kutsvaga mari saka zvekuti passwords pawhatsapp chaipo anga asingazivi kuti inoiswa sei akatozodzidziswa mushure ndakumwe kunge ndabata chii iwo machatsi achanditaura kuti handine mascreenshots ndaiti ndikangomudzwa murume waiti kana akarara kana udanyasonzwa kuti ava ataitanga kutenga mazino macho iye aifungidzira kuti kana akadzima foni yake ka zvavharana saka ndaiti kana akatanga kutsenga mazino ake ndobva ndatoziva kuti uyu asatoenda ochienda paspekilo because foni yake aitsenga mazino pandakangoona kuti munhu uyu foni yake akuenda naye kunogeza foni yakuiswa akuita make sure yekuti foni akuisa pasi pepilo ndopandakaivhovhondora because ndaiziva kuti kuisa password anga asingagoni akangoidzima chete indochiibatidza kana kutanga kutsenga mazino ndopandakaona makuna true story nayave kudai ari mufoni ndakamusiyira izvozvo saka haikomendwa kuti ndida kudai ndiye haikomendwa ndiye haikomendwa mwarume vamwe varume vandovaitomusendera message kana chiti when I think of you my chichi gets wet aitongotamisiwa iye ndiye aikotamisa ndiye aitoitwa mukadzi ndosaka zvisina kulasa dhai munhu uyu haangagari nemukadzi munhu uyu anotori mukadzi wavamwe varume kwete tomu aiwa guys handisi kutombotaura tomu ende zvinhu izvozvo sisimeni ndakazviona late ndopandakachibva ndachitanga manje kuchimutarisa murume uyu bva ndaona kufacebook kwake kudai kushamwari dzake ka hadzizi ngochani idzodzo sisimeni ndogona handiti wazviona angagara achitori ngochani angagara achitori ngochani mafriends ake ka handizivi kuti kune ngochani ngani angagara achitori ngochani but
kuuya kwauri iwewe nyanga iri way yekuda kutsvaga kuti maybe andinozati vazhinji vanoti family uritaura kuti mwana wemupostori anotaura kuti vana vemapostori vaya mazezuru akudharaya vanokakoma 1 vana vaya vanhu vaya vemapostori vane munyato wekutsvaga mari andiona 2 kuchipostori ngochani hazvidiwe saka aifanira kutotsvaga munogara naye kuti avharidzire but angava nefreedom kaangava neliberation saka panga kuchinotenga manje mari ave nayo akuchirarama life yake iye antori munhu anotokotamisiwa ndiye sisi malele ndoda kukunyorera izita rake vanhu vari kufunza kuti nditoma hazi tomu mongonogugula chete kumafriends ake mozoudza vanhu ini toma handimuzivi guys zvaitawo vaiva vaijoka pazvatomu vaita maskisi pavaida kutsvaga following chaiye but imi pamaidanana but zvaimbodaro pamaidanana dai just next time utase angasinganyi kufarira zvekuita kukotamisa kuti aite kumanyuwa aiwa munhu wewe anga asina tombongwara sisimeni kana romance chaiche varume vaive kuti munhu anga akapusa anga akakura mushanga asingaizivi aingotarisa kunoku yaiya izvizvo akazotanga andizivi kuti munhu akamupinza muzvinhu izvozvo aiwa agara akadaro dzaiya munhu apinzwi aiwa apinzwi agara akatodaro wanga usingatozivi chete iwe blinded by love and haunambovhira wakazvitungira saka una kuzviona anga munhu adzidziswi angagara akatodaro haudzidzisi kupinda muchipo chaniwe hazviti pandakatanga kuzvionaka like what raised my suspicions was akanga asati amboita system yekunogeza kuti akunogeza bathroom kuinda nefoni foni akaita sure kuti kana akuvata oidzima oisa pasi pepilo ndopandikaona kuti patori nezvinhu zvaakutoitika apa apa zvorwadza sei kuchitiwa nemunhurume guys zvinana ndichite nemukadzi kuchitirwa nemunhurume zvinorwadza zvishuwo kana but I'm just happy at least ndakabva ndatoona kuti no rege beta hangu ndive single pane kuti ndirarame nemhuka aiwa yakaimhuka wakagonako but look at you right now you are happy andiona saka ndozvatiri kuzama kuudzawo vamwe vakadzi varimo kuti title is not everything chokwadi chakanaka zvacho guys title is not everything and zvokunzi kwai family kudai vanongozokugamuchira family they don't even care vanozokugamuchira uri mumukofini imomo kuchavati naime ndiwe ndaikuudza unenge uchivaudza kupi wakafa unenge watofa ndingade ndakafa ndikafunga kana musi wedhudhiwo wandainzijamba kubva mu50th floor amai mwanaka ndingade ndakafasva aiwa ndingade ndakafa ndingade ndakafa ndakatoona kutoti uyu munhu achatodzoreki uyu akutondiudza kuti jamba vanhu vanorovana sisimeri munhu anokuti hanzi jamba kumapurisa ndozotiwa akomiita suicide yatori munhu akasinaaanditorera nguva sisimeri kudzokera mumujolo zvakanditorera nguva sisimeri kudzokera mumujolo nekuda kwezvandaka ndasangana nazvo nababa pakaoma pakaipa right thank you very much Dai for sharing your story regatimbovhurira wamwe mukana pakaipa izvi zvinonakidza when women are coming out to say their stories like this guys stories like this zvinobatsira vamwe antimaona zvinobatsira vamwe vanhu stories like this zvinobatsira ndikikiri zvinobatsira vanhu andimaona so let me see varipo mari kufona itinzwe all those who wants to phone please call in tinzwe let's talk about this abuse anditika and please run away find somebody else to talk to musanyarare zvinhu zvokunzi usataure usaende kunoudza hama dzako hama dzinozodai alright kana hama dzako dzisingadi kuteerera find someone else who listen to you antika the person who listen to you and akuudza antika wati simuka ko buda mazviri antika buda uende kunotambura one room unogara pasi pebridge unodini but freedom yako yakakosha guys freedom yako mari inochinja vanhu vazhinji ndoda kukuudzai chokwadi guys vazhinji nhasi vari muabusive relationships kana kuti kudina havana kungotanga vachiabuswa guys paitombove nelove vari marombe andimaona vaive marombe vese paitombori nelove chaiyo andimaona vanhu vachidanana vanhu muchiwirirana muchironga pamwe chete muchiita zvinhu zvoi pamwe chete pakazoita mari ndo pakachitanga kubuda kubaba manje kuti ndini baba pano gumbonorera pano pamanga muri marombe musina muri mese muchitambura mose muri tu aichira achida kunotenga sweet cheko aito kutokusuma kuti ndichambonotengawo sweet
my boy, ndafunga kumbodai, maiudzana mchinonga pamwe chete, zvanga zvakanaka. Pakangoita mari chete, patevere dambudziko. This is why mari chizi yakatengesa Jesu. Because mari yacho na yakanaka asi mari yakaipa futi. Yakanaka yakaipa. Nokuti ukasita munhu asingazima ranovhundukira mari. Paunoibata kudai so, unodona. Usina kwawaenda, unodona. Unodona. Right. Vari kuda kufona kuti mushe wenyaya dzenyu. Please fona imutiudzewo your abuse story. Atika vamwe vanhu vadzidze. It's a lesson to other people. Vamwe vachitodzidzawo. Antibona. Vanenge vachitodzidzawo vanhu kutoona kuti zvinhu zvakamira zvakadai tozodai uya akazvitigwa ndo abuse ndo zvandikurarama izvi. I like people they relate. Shalini, why are you bringing names here? Who's talking about anybody here? Talk under block or get him block. Uruyene zita repana pa pani pata ugosteri munhu pano. Katiku block. Get away. Nani zita pana pata ugosteri munhu pano. We are having our own lives pano. Tichitaura pano ndine vanhu vari single pano. Ndine vanhu vari marriages ari kuvava izvozvo. Iwo unoyane zita rako ronouya naro dakuda kutaura. Tikutaura zvenhikiri zvenhiki pano izvo. Idiot. Block. Nireti mbokwidza vamwe vari kuda kukwira. Mota. Thank you, Tambo. Mota. Hey. Guys, mota yakusadzimba dzakawanda. Mota. Murume akatenga mota. Hey. Hello. Sister muri sei. Mushe kanjani? Ndiri right zvangu kuti sei gogo. Mushe kuti sei. Kuri right magona mayane topic yakanaka rigeni mbukutsanangurira yangu story. Ndisati ndasangana naMarufa. Okay. Member right. Facebook itatsana kwira. Wo aisi kuratidza. Aitatalitsa mazuva kuti uone kuti njana aripo. All right. So inini ndine 20 years ndapedza kunyora form 4. I think ndapedza kunyora form 4 ndine 18. Ndapedza kunyora form 4 munongoza upenyu hwekumusha tiri vanhu vakangokurira kumusha kuma vakati mukomana wangu bva ndititizira uye ndichibva ndatizira kuMount Darwin. Ndanga ndatombotishandei 2 years ndiri muHarare. Ndopaakabva andinitisa ndiri muHarare nimisa ndangotishandei zvegore 1. So ndaenda kumba kwavo anga ari musoja munhu wandaidanana naye inini. So ndakabva ndangosvika bva ndasinotsvetwa kuMount Darwin kumusha kuna mai vake. Ndakagara ndichisafa ndiriko. Uchitonzwa unzi auya asvika anodanana negirlfriend. Right, taiverenga dzimba unge 8 ndopaaigara musikana iye. So ndakamira pasyllable ndanzwa shoko iri apa ndandane 6 months ndiriko. Ndichibva ndadonha kubva pasyllable ndichinovira pamadhina anga akaiswa pasi ndichibva ndaita miscarriage. So ndaiti ndikafona kumba ndovaudza vabereki kuti mama ndozviri kuno kwaibva kuti mwana wangu shingirira ndozvinoita imba. But ndaizvibvunza kuti upenyu hwangu huri kuenda kupi kunyange ndakamba ndichitedzera vabereki ava. One day ndopandakati vabereki handisi kuvaudza. Rege nditore mapiritsi. Sezvo ndisisina nhumbu rege nditore mapiritsi ekuti ndiite ndimwe. Ndoudza mai vacho noti udzai mwana wenyu anipe mari yebhazi izvezvi ndinodzokera kumba kwedu. Nekuti ini handingararamire kuti munhu ari kuuya achinzi anogara girlfriend wodzokera ini muchitozviziva hamukwanisi kukontrola mwana wenyu. Musi iyoyo ndopo vakabva vanditi rega timufonere timuone. So vakabva vamutaura zvikanzi mwana wewe akatomwa mushonga pano hatingambozombokwanisa ngozi iyoyo. Akabva atumira $50 zvikanzi mupei aende. Ndobva ndapiwa $50. I remember ndakakwira kombi kubva kuMount Darwin kuma 2 dzemazerodoka. Ndikasvika muHarare kuma past 6. Ndakazonosvika kumusha kwedu kwaMurehwa kuma 12 midnight vanhu varara. Handina kuudza mubereki, handina kuudza anyone. Ndakasimuka ndega netsoka dzangu ndakataura kuti inini nhasi pano ndiri kubva. Vakasandipa mari ndichafira pano. Vakashamisika vanhu ndichisvika kumusha. Ko chii? Ndikati inizve marriage yekuti ndinenge ndichinzi gara utumirwe mari akauya mune muchirwa muchinetsana kuti roho chidini handisvikwanise ndiri mwana mudiki. Hapana akaita kana naro neni. Ndakabva ndazoda kushanda. Ndakashanda 3 years ndichizvishandira ndichizviitira zvinhu zvangu ndichichengeta vanin'ina vangu. Kozi vabereki vanhu vakasiyana ndiri grade 5. So ndaitozoti inini ndinofanira kushanda ndichichengeta chii? Ndichichengeta vamwe mabrothers angu ari kumashure. Ndakashanda ndopandakazodanana nemumwe mukomana. Asi mukomana uyu anga ati kurei ari kuma 40 inini ndine 23.
So pakanga ada kunyorora ndo pandakabva ndasangana naMarufu. Ndasangana naMarufu bhandanzi namama. Kwewo wana vakomana 2 kuzvifambisa sei? Ndikati Mwari vachandichuzira. Zvonzi vanokuchuzira sei? Iuyu atotenga marora ezvinonzi chizvezvo zvehembe dzemarora squad ida kune uyu nokuti uyu hana maoko hana basa ida kune uyu. Saka ndikuzvifambisa sei naEpril ndikati mama Mwari vachandichuzira. Zvikanzi but uyu atounza hembe dzekuti sone zvinhu zvekuti uchienda unoroorwa iwe utoti wane mumwe mukomana sei? Ndikati ndinosanangurira ndaimuka makuseni sisimeli 5 o'clock ndichinokwira gomo repaWarren Park Uzi iri ripana Bulawayo ndikagomoka rapa kaswa maflag apa. Ndaimuka kusemsen ndoenda ndosvika kugomo kuya ndainamata ndichiti Mwari inini handichaziva ndinoda kuti imimi mundichuzire. Handisina kuchuza inini zvangu zvokunzi ndanzi nekuti uyu aunza hembe kana kuti ndonzi uyu aita chakati. Ndinoda kuchuza zvekubva pasi pemwoyo wangu inini zvandichagutsikana nazvo. After 3 days ndakabva ndaenda namama kuchechi kwavo. It was my first time. Ndichingosvika pachechi pavo ndakabva ndasimudzwa. Varipo vabereki zvikanzi amai ndaona upenyu hwemwana uyu uri kunze kwenyika. Decision yake yaanayo musiye yaiti ndaona anorarama upenyu hwake hwakanaka. Asi mumwoyo mavo ivo vakaratidza kubatikana kuti saka mwana uyu vatoda asiye uyu yaunza hembe panapa uyu totora uyu asina maoko uyu. Ndakabva ndati mama ndo decision yangu. Saka baba Marufu ndakadanana navo 2 weeks dzakawandisa Marufu kuti ndanga ndatomunombotswana. Ndokuti vakatoshamisika kuti ndatengerwa tiketi sei, zvinhu zvimwe zvafamba sei. 2 minutes atoenda kuBotswana. Ndichisvika kunoku ndakabva ndadzidziswa kaFacebook ndandisingaizivi kuti Facebook inofamba sei. Mukomana uye musoja uye uyu zvikanzi ko saka wakandiramba kuti unorwa nemunhu asina maoko. Ndakati asina maoko ari nani panewo nemaoko. Ndanga ndisingazive kuti wakanaka. Saka ndakatokundwa kuchengetwa nemunhu asina maoko. Ndakati wakatokundwa kuchengeta nemunhu asina maoko. Iwo waindibata jangu webhondo ndinenge ndiri chembero usingatozoti ndiri mwana. Asi nenyaya yekuti ndaingondisiya kumusha kuna mai wako sazoti mukadzi anorukiswa musoro, mukadzi anotengerwa hembe, mukadzi anoitirwa this and that. Nawo wakona ndaakuzviitirwa naSamuel wakuti ndinokundwa kugadzisa nemunhu asina maoko. Ari kutondichengeta kutoda tamachengeterawo nekutaiwayo. Ndikakudze mukomana yesisimeli ari kutambura. Munoziva kunzi kutambura. Akazonoroora mukadzi ane vana vake vairi vasikana. Ndobva achitora mukadzi wanaye izvezvizvi ndobva wazoita mumwe mwana vari vese. Handina kumubloka. Ndakanyatsomusiya kuti anyatsoona zvesho kuti upenyu hausi mumaoko ake. Akambotanga achakumenda looking good, looking nice. Akapedzisira nyarara kuti zii. Andatete vaendaenda kumafoni ndakati handidi kubloka ino. Ndinoda kunyatsokusiya kuti munyatsoona zvesho kuti pamaitadza kukontrola hanzvadzi yenyu maifungidza kuti mwana uyu haachangomutamba bhora rechikweshe tongomusiya. Ini ndakararama upenyu hwangu. Ndakazongoona ndega I think ndane 2 years nababa mupondo pandakazoona ndabloka kumaakaunti ese eFacebook. I think vanhu vanga vakurwadza kuti hey uyu munhu rege tingomubloka tisiyana naye ararame life yake. Ndangoti ndingoshayawo story yangu yekuti kana marriage yaoma siya munhu. Usararamire kushungurudzwa nemunhu unge usina maoko ekushanda. Ina Marufu anozviziva kuti munhu uyu ndikanesana naye first thing yavandanga kufunga kuti ndika 30 minutes isina kukumbira regular. Saka kana ndatoenda tindoita sei vandanga kufunga vari vega vakagara nobva mai Marufu kumbira regular ukapaipai chiko tanga kutengera unoda sweet unoda drink ndakutengera chinhu kuti ukwanise kundibatsira. Vanotonyatsoziva kuti munhu pfungwa yake enda munhu wewe kuti anoda kutozvishandira pachake. Saka ndikada kungomukanya chete akandisiya zvadhakwa zvavharara. Nekuti Lucas saying, even look at Tawanda, he is looking very, very anoglow, simple and healthy. You know, obviously, sometimes normal. It's sometimes it's very normal to everyone. And see, like the Antimona, she could fire and so on. So well done for listening to God 1 and 2. Well done for stepping up for yourself for marriage. Yo yakushungurudzwa nemusoja uchienda network yaita sekondodza vanhu vangu shuwa. Naye network ka miswa network miswa. Yes.
9. Network iri kumbonyadzofambisa seiko? That's what's it again, but some more. Because they can't. My name, I don't know how to start my culture. I can tell you one of those relationships. And I can't tell you forward. I can't roll what you find out if you go sit up. That's all it's called. Vanhu kufona manje panenge paine audio iri kuplay. Iri kuZimbabwe ndopazvikatakira zvikatokusvika pakuti vabereki chada kurume yakadziriswa nakazotera. That's okay. So Malika, Hold on, I am proud of you. hold on, my Alright. phone audio play. Don't break it to you. That's what was the company to this for the so for this that's all probably shut up at night. No problem, shut up at days. Where's the good one? I shut the line. It comes to the shadow. I want to see what I'm changing. But you know more master would be able to see follow the shadow they put on. I thought I got this one. I can't like to work and they but she also about it, but I wasn't happy. Yakashira wodi makuru vakadzi vendaraunda vakadziedzwa kuti panzi paise kuti modani kadzidzira wantu munhu haada kustopa zvaaisiita akakontena haadaya kuenda kubvisa akakontena abuse Audio haisi kunzwika kuti audio haisi akabata mhino saka hatisinganyatsokunzwika. Alright, taurai vakwira, taurai henyu Marufu. Saka inini handidi kunyeba naye happy nemarriage yandinayo. I'm very happy. Zvimwe zvokuti ndotombobvunza Mwari kuti ndini here kana kuti handisi. Nekuti handidi kunyeba. Nyange zvikanzi munhu wangu anogezeswa kana kuti ndinovabatsira Marufu nemwoyo wangu wese. Ndinonyatsomeka sure kuti vageza hembe aina kuti pavanobuda kunze uku vanhu vanyatsogutsikana zvesha kuti munhu yanga hana maoko asi mukadzi kumba kwake uku aipi basa anobata. And handimbozvitsvage ndonzwa chitoti ndasangana nemumwe munhu komvira pandibvunza kuti are you married? Ndikati mandi kumutarira kuti kundibvunza kuti are you married? Haasi kuona machenera makaita kuti muri married. Anoti maaina semusina maoko. Ndinenge ndichida kugezesa yekuti mucheni kuti vanhu vasazokusekei kunze kuti tarise mune munhu ari disabled but upenyu ari kungozvibata jankiya. Ndo zvandisingadi izvozvozvo. Kutoti mubude pano makachena ndoda kuti pamunobuda kumuzvione makangofanana nemunhu wese ari kufamba muhondo. Handidi kuti muone musiyano kuti imimi mune tsvina nekuti ivo vane maoko vakageza. No, imimi munofanira kudarika kugeza kudarika ivo vane maoko achewa. Ndinenge ndichida kuti akasimba kunyange ndichibuda nemi I remember vatananga kuti vakadzi vavo vakambodanana nawo like vamai vemwana wekutanga uya musikana nevamwe vaikambotira mashiro vainyara kufamba nawo mumamuzi. Ndichotorora kuti hande tese kubasa kwenyu kunoridza music anza kuti tichienda tese tikozvera tese tiriko kumwe ikoko zvikanzi anoswera uchiti ndaiswera ndakarara pasi petebho ivo vachiridza music vachiita zvemadonations zvavo inini nenhumbi yangu ndiri pasi petebho ndiripo kana ndaine nzara ndopiwa kamari kangu notenga chikafu changu nodzoka zvangu ndarara pasi petebho. So vakabva vatanga kuona kuti uyu munhu ikoyu hanyari kufamba nemi mupublic hanyari wherever kwavanoenda tinoenda tese kunyatsoratidza kuti handina kana chandinombotya kana pamuri kana chandinombonyara pamuri chii chandinganyare pamuri chekuti ndingatonzi famba nemunhu kunobva ndatiaaccident maoko handi zvinongoitika zvinongoitika zvezviya kuti munhu unogona accident uri motikari otodambuka maoko. Like example yandakandiri nevabereki pakuda kuya kwandakaita kunoko vakandibvunza kuti sei wachuza uyu
uchisiya nemaoko ndakati mama izvezvi muri kunona kupinda mukombi moita accident pamwe murume wenyu murume wenyu odambuka maoko muchamuramba nekuti achirema hamumbomurambi munotomuda kana kuronzi mamuramba kati minzi mamagara musingarivadeba asi kana munhu wada munhu wako nemwoyo wako wese aiwa hapana kana chitombonetsa vakazotondishamisa last year August zvikanzi ndinoda kuuya kuvisit ndikati uyai munhu wamwari makasununguka takatovakwidza bhazi vakauya vakatoona mukwasha wavo vakaona vazukuru vavo aiwa kufara chaiko vakaona kuti munorarama nomaulife vakatoti kuzondorarama life vakarika yangu ndikati nditorarama life kutodaenyi ndinotorarama life vabereki vanenge vane maexpectations avanenge vanawo pamwana wavo saka kava vaitofunga kuti mwana wangu ari kunoshungurudzwa ari kunodiya chatoita mushandi webasa wemunhu uyu nokuti munhu anoshanda sei anonofanirana like haungavablame vabereki vanenge vane maexpectations but manje kufunga kwava kuso kufunga kwamwari ka havatozivi kuti munhu asina maoko ane plan munhu asina maoko naye anotoshandawo ationa havatozvizivi zvese izvozvo and right now the rate yevanhu vasina maoko vawanda kwatisa pasocial media pa kwedu kuzimbabwe vawanda vana vadika vari kuzvarwa chekuva storina makumbo aya pane musikana vhidhiyo yandakapiwa nezero musikana achitodhiraivha mandoko amenda kuti kupi achitodhiraivha kutotanga mochaite nemakumbo kutobuda kudai mupaki kutorova muhighway achiita achidhiraivha nemakumbo tikati inini yati ndaamazviri zvinoda kuti kana wapinda mazviri ka tanga waita makanseling haukwanise kuhendla vanhu vakadai so sinopinda makanseling ukatanga wadana nemunhu wakadai kuti uunderstand cause havafungi mafungira tinoita isusu sevanhu vari nomaoko zvakafanana naamarufu nguva ino yekutonhora inoyi havasi munhu wewo tinongodena kazve2 minutes otofunza tinogona kubuda mugame racho haubundi zvekumhanya nekuti maronda aya anosimuka nguva yechando saka paunoenda kumakanselings paipai unonoudzwa kunzi kana yanguva yakadai unofanira kumuunderstand kana iri nguva yokupisa iwa hazvise zvinenge zviri nomao asi nguva yechando savadeni nekuti unogona kusimudza kana cheye akakutema nayo akakukuvadza iwe uchikunzikana namaoko so maronda kunyanya yepachest ayai anosimuka zvezvekuti mbunzo manyoro anenge achirwadza maoko mastichi pano neuko apa vari kufunga kuti munhu ida kushandirwa ndinofanira kubuda kunotsvaga mari kuti vanhu vadye vanhu vapfeke vanhu vadai vanhu vadai so ndeyototi nguva inoyi ndeyetorerudo chaiyo chaiyo kana tisatambodana nguva inoyi ndeyatinodanana manje nekuti tenge tiri close singaiti nekuti tese kuti tirwe tete kuti tigare tingori love kuitira kuti kunyange maronda akarwadza yeundikwenu chiri mulavu izvezvi tatobvapo 10 minutes ndatobva nogeza pandobva utano neizvezvi nditobva kubhafu love kuvanhu ndakudatobabikiro panzizabikibika katini ndikati aiwa dhunduwari ndibike katika undibambara dzidabika zvedu masikati tirigitisatambise zvedu muriwo wedu manheru so nguva inoyi ndonguva yatinonyanya kudanana stereki nekuti unenge uchifanira kutovaswededza padhuze kuti musagare muchinetsana musagare muchirwa nekuti anovava pachesta pa ndirikushandisa ruoko rwangu ndichimakwenya but ndisina nzara kuti asazovhurika masiticha ere so ndechingomapuruzira kuti kakuvava karuta keoperation kaikai kaite kachidisappear kachita sei kachienda so unoziva kuti ndiyo inonzi true love chaiyo true love sheshe wakaenda ende tigowa kuchii mangwana marufu ari kukuhurira ende tinoedza kuta kunoika chaiko kuita kubuya kugutana ikoko shuwa wakatokutosiya mumwe munhu aitonzi munhu akadai ukaenda ukamuchuza ukanomira naye uri kutambura uri kudika kohwa kuti mangwana kwaita zvimari hoyo wakuenda kuzvigirlfriend imi inini munamato wangu amarufunga vasete mari yakawanda inosvika kana kuma100,000 ngatigare tiri pasi patiri ipapo patiri ipapo eziva kuti tichikwanisa kuafoda renti yedu tichikwanisa kuafoda food tichikwanisa kuafoda edu zvinhu zvedu zvemba medu izvi zvese zvatinenge tichingoshori tive tinazvo ezoti tinozoda kuti tiite madzimara kudenga kwete iwo ndogani ndemototi mwari musabva makatibvesa nemari yakawanda ndini medzo ndokaunyatsogara panzi ndokaunyatsogona kuti murume ugo ipapo anoenda zvokuti anotokanga kuti handina maoko anenge akushandisa mari yake maoko handisi vanogona chinhu naiwo handisi chinhu anachopakati komaoko eye avanenge vachida ndezvipi zviri nani maoko ane basa rei handisi tinongoda chinhu ana basa maoko haana basa rei tinongoda chinhu chaicho izvozvo
kupota uchiti ukachigarira so chero chisina maoko so chinenge chichinakigonyedzonga kuti handiri pano haipane pachitsva rudo chairo manje hanzi amarufu akapita kutambulambira lokoto musadaro wedu ye nemaoko edu aya tinotoenda tichitonoita zvinorova kunzoko Exactly. saka vanhu tinoshungurudza vanhu tinoita zvese zvakashata manje wako haiori parugare zvako hanzvadzi yangu aiwa ndakagara zvakanaka ndinyebera mwari ipapo ndinganyepi ini ndakagara zvakanaka hauna stress yekukuvasia panoita chigirlfriend kwazodai hauna stress yekukuzi kana foni hanyori angori kuti aripo saka aiwa ugere gaisera chokwadi munhu amwana akagarawo taunda anoidii ifoni anonyora kuti kundiri girlfriend anosona uyani hepi ndiye kuti ane hepi manje murume anofanira kungocheukawo usazotsamana chingachingocheuka kana ingocheuka unongoto chimbotaura nawo chimbomuratidzawo kuti kuzoona here zviri panext gara uri pokona gara ipapo panext just kungomusumudza muiri yes man idotula kuti pakufara nazveshe kufara chaiko foni tinadzo dzedu tese vanotaipa zva but vakamwe ivo ndokatosa mutemo kuti hapana munesa password pafoni tingori vanhu kuti mafoni tinongotsveta uko hauna kana pressure kumboti ndimbotora foni yamarufu pandangoidira ndotofonera muchembere ndotota zvanzei ndangofunga kutotomita naye but I'm happy zvekunyatsokunzwa kuti aiwa hanzi murudo chaimo chaimo ende hakurovi manje hatombokurovi kana zvekurovana izvi since handidi kunyepa handizive kana gumbo ramarufu kuti rinosimudza sei richirova sei bhosi maoko toti havana kutongwa nosimudza gumbo handisati ndamborohwa ini aiwa tinozvikudza tinofara prim we are so happy mufunge rambai makachengeta rambai makadaro mwari vachazova zviriko zvinorongwa namwari zvamusinga understand panguva iyoyo asi zvichaitika rambai makangodaro mangotasa one day you be shocked kuti ko mwari vane nguva yavo ngatimovaitiragofandi muri ifare kani panyaya iyoyo yegofandme guys takamboita gofandme panapa mari yavo ikadzosera kuvaridzi saka havana kuiwana mari yaya guys so I'm just thinking kuti ini baba tonde pano please tokumbira kuti musauye kuzotuka pano I beg I know kuti uyai ghost une magosta kwadasi panapa chitedu zvokutukana pano uyai mufare uyai chite positivity ngatirege zvokutuka vanhu zvamunoita zviyazvino handizoti mabudikira apa sei but gofandme ndikufunga kuti guys tikapedza gofandme yamaijirema yakakwana todzokera pane yavo nokuti vanayo vakatoifuraudhara so that pepa patakanga tambobvisabvisawo handimaona ikadzokserwa kuvaridzi tidzosere futi handimaona tidzosere futi kuti comment section yakagarira vana kwete rudo zvamakaita sisongo comment section unotoona mamakomenti acho kuti mabhitanesi akazara imomo tobvisa maoko here varume vacho vakomana kana taroorwa tobvisa maoko kuti zvifambe pakuchinja pakuikambopiwa mari pakaitransferwa mari yavo ivo haminoava vakawanda handifamba vakafungiri kuzvinzwisisa here pakuiritriva papai pakabayiwa pakawanda here kuda gofandme inobva yadi esuspecta fraud kubatsira vanhu kuno kubotswana saka yakabvatokunyika iyoyo yaive ine gofandi saka yakasaabbotswana saka yakabva yadzosera vanhu kundikiri kundikiri fabhotswana haitere zvemagofandi or whatever I don't know. Thank you, Sisi. Thank you very much. Hello, Sismeli. And so inspired by Pribuna Marufu. Yes. So beautiful. Yes. All right, Sismeli, thank you so much. I have a situation and this, you know what this is. Maybe munhu unongozvizviona wega kuti hazvisi kushanda but ndine situation iri kuitika kwandiri I was married early 2020 and chingopinda mucovid ndobva tatotanga kugara tese you know like anga siriwo marongero edu but that's what happened
akauya akabvisa mari dzake. He's a well-off man, handiti. And inini kumba kwedu tiriko vasikana 3, vamwe vese 2 vakarorwa, but munongozivawo zvimwe zviya. And then uyu mukomana wandakaziva kubva kudhara. Saka inini ndandisiri munhu anga asiri very, it's a long story, but I'll try and as much as I can to cut it short. But kwairi kubva uku kako nemaonero angu ndakazoona kunge ndokune nyaya. So you might please try to bear with me then. Mukomana uyu ndakamuziva kubva kudhara. So ndaingomisa mufriend zone because aingondipa mavibes aya. Munoziva varume vaya vanoda kungokuisa mubox vaya vanoda kungo handidi kutaura mazita, but vanhu vaya vanoda kungoti vakadzi vanofana kudai, vakadzi vanofana kudai. But it was a friendly thing. Handiti. So amai vangu the other sister akarorwa. She's my step sister. But akarorwa mune zvakanaka, but it was just in zvimwe zvazvo. So ndakatanga kuwana pressure yaya kunzi chitoita kuti wana notokuroora because I'm a bit older than her. Chitotsvaga munhu wako, chitotsvaga. So not blaming her, but looking back ndakaiswa pressure. And iye anga ari munhu wekuti anga achida kuti murume anga agara achida kuroora. Saka ushamwari wedu pese pataitaura aingotaura kuti ndoda kuroora ndichimuvharira kunze ndichiti aiwa inini I'm not ready, ndichiruta zvechikoro and stuff. Handiti. So ndikazobvuma and then I got married to the guy. Taroorana 2020 ndobva ndaita nhumbu 2021. Tichigara tese paipai mukomana uya aigara kuPortugal. Ini nganchigara kuUSA. But takati ngatidzokere kuZimbabwe. Tadzokera kuZimbabwe for COVID chichi. Akati tichagadzira mapepa. Inini I would like for you kuti tigare permanent kunoku. What? All right. Guys, from Portugal, from USA to back to Zimbabwe, what is that mu-COVID time? Aiwa, sesimeli munhu wemunhu ane zvinhu zvake. Ini ndanchitotamburirawo ndichitotsvagawo kuti munhu ane bhegi, all right. Munhu ane bhegi rake zvinhu zvavo zvitori correct zvacho sezvo todaro. Saka mama uchinzwa zvese izvi, mama vakaisa pressure, mama vakaisa minamato, vakatanga kutoti ndikutoona munhu anoita zvemweya, my mom. Ndikutodai. And then she facilitated a lot panyaya iyi kuti zviitike. Handiti. Ndipo paitagara tese zvakaitika so fast. Unbelievably so fast. And akauya akabhadhara zvese, akaita zvese, akapedza. Tagara paipai 2021 pamusiri kunzwana namunhu paona kuti uyu munhu haasi kunzwisisana neni, hatisi kupindirana, ropa harisi kupindirana. Handiti. But iye anga ndofunga anga asvika papoint yekuti anga tingoda kugara nemukadzi kana kuti maybe kumba kwavo kune pressure here, handizivi. But then takatogara tese. Tirikugara muZimbabwe. Handiti. Upenyu hwedu hwangosina kunaka sisimeli. It was emotional abuse. Munhu, I think takaita mwana tese, andakudzaiti ndakaita nhumbu 2020 then ndakazoita mwana 2021. Tirikugara tese, but pamba pasina love, anga asina affection, aisara akada kundibata. Muri kunzwa? Kubvira zvatakavara tese kuti tiite mwana, takamboita a break. Tikatoti mumba, akati mumba, a man and wife should have 2 separate bedrooms. What? Fine. Ine ndiri kushaya kuda kuzvibatanidza kuti zviri kumboenda kupi, zviri kumboreva kupi. Ende ndichiedza kuda kuudza mama even vabereki vangu vanenge vachingoti vanoda kuzvibrasha zvezvekuti basa chikuda kutondiitira inini hasha. Because munhu uyu nyange ukati kuri kuda chakati, everything he would provide and stuff. But pane nyaya yangu nhasi, fast forward 5 years later, ndakatokonditiona, ndakatogara muthis type of lifestyle, ndatoizvijaira. Munhu uyu haana basa neni sisimeli. Munhu uyu anondi-ignore, munhu uyu anondiita sei. Takazoita move and then we came to the UK. Munhu uyu anoita kunge stranger. Hata muchitaura nyaya yeabuse yekuti munhu anenge achiita sei. Anoita kunge stranger. And it feels like his family is more like they've put down their foot mumba medu. Handiti. Family yake ndiyo inouya, even arrangement yatakaita mumba munomu yakaitwa nefamily. Takamuchigara imwe nzvimbo.
yatakasvikira family yakati haiite ndobva tamove around. So the family comes in and then they say what they have to say, and inini I have to be a bystander marriage iyi. I know nyaya yangu haisi kunyatsokunzwisisika because I'm suppressing a lot of things. Ndiri kuvharavhara zvakawanda handiti just for the fact yekuti titaure nyaya ingopera. But you can I mean take your time. Yeah, you are in there, you are in that marriage right now. You are suffering in that marriage right now, right? Wagara, and one thing that I like about you is you are open. Wabuda pachina wakati ndirimu ndatojaira. And the abused about taura kuti vanhu vari muabuse vanojaira. Hapudi zvekumhanya. Thank you for coming out and say kuti ndoma nditori izvozvi. Yes, you've got everything. Une mari, ane mari, une everything. But you're not happy. Uri kuabuswa nehamba, uri kuabuswa nemunhu uyu. Handika, for the sake of mave nemwana ne5 years, and uri mumarriage pakabviswa mari. Saka, there's no need yekushuta. Taura nemone sezvazviri. Let this be a lesson to others. And udonzwa kuti your sisters apo chati kudi. Okay. So, inini ndikada kutraya kutaura nemasisters angu. Mama vanondirambidza kuti usavateerere, like I said before, my step sisters. But vanhu vane more reason, like before pandakamboda munotaura zvekungobuda pachena mbichana kungoti this is what's going on. My other sister akati hazviite she was very stern and akada kutotukana my husband. Mama pavakazvinzwa, the other sister was estranged. Akabva atonzi muroyi, ane utsinye, she's against you, haatombokude, ada kutokukanganisira upenyu hwako, and takatobva tave bad blood between me and my sister. And it's all right, fine. Mama vacho ndikavaudza kuti mama munhu uyu ari kuda isisimele murume uyu. If I tell you kuti for I think akapedzera kudya chikafu chembapamba panapa maybe 4 years ago. Honestly, honest to God, ndinotenga chikafu zvokuti you have to order chikafu mumba. Why? Kutoba stove zvese zvirimo haadi kudya. Nyange ndikabika chikafu anoti aiwa handisi kudya chikafu ichocho ichi. Anotanga kutora mapictures. Unoona zvinhu zvanoita zviri so traumatizing. Haandituke, haandirove. But anotaura, I don't know how to say it. Anotaura zvinhu zvinorwadza. Emotional abuse iyoyo. Emotional abuse. Kushonga zvezvekuti anokubvisa hembe sisimelika nemaziso ake akakutarisa so akakupima so unofila naked. Unofila like you're nothing. And then kuti uzvicommunicate even to your family ndokutsvaga mweya ndakambonzo ndakazombomata nenzuro ndakaiswa murimwe gurupu ranga ndatogadzirirwa ndanzi tinoda kunamatira spiritual husband yazi inini ndisingazvizivi ndikatonzi ndine spiritual husband but zvinhu zvandiri kurarama everyday sisimili ndikamuudza murume ndikati inini handichade pane point yandakaona kuti inini handichade handiti let's separate. Ndinobuda hangu ndonotsvaka kakombozi kajarata kangu ndogara. I do not mind. I don't know myself anymore, sister. I've lost myself. I've lost confidence. I've lost because handizivi munoziva munhu wekuti even chikafu chaunobika chaicho haachidyi. No. Akapinda mumba anotora maphotos. All right, Kola, ndida kubvunza. Chikafu chaunoti haadyi. Reason yakapa kuti handidi kudya chikafu chako paakatanga kusiya ndei akati anzi akatanga kuti the first time initially was allergies. Anzi ndine ma-allergies. kuzimbabwe ma-allergy anga asiko. Unoziva kuti kumba kwavo chikafu chikabikwa because family yake yese kazirizwa tikazomuvha kunoko his whole family iri kunoko vanobika zvinenge zvese zvechiafrican chii zvese zvamungafungire anozvidya kumba kwavo. Saka iwewe nina kuti isusu vano tinokuvhura pfungwa manje ende tokuudza sezvazviri. How old are you? Are you in your 30s, in your 40s, in your 20s? Uri kuchi? 33, sister. 33, right? You have been staying with this man for how many years? 5, 6? Since 20. Since 2020, and then 5 years now. 5 years now, right? And you are sleeping in separate bedrooms, right? Mm-hmm. So you only had sex pamakaita nhumbu.
takaita sex patakaita nhumbu, and then takambogara, and then we took holidays. Holidays he doesn't mind, he will be all touchy feely and kunyepera. Even takaenda kudzimba family yake, anda kudze family yake iri kunoku, takaenda kumba kwefamily yake, he likes to be all over me. Kunge tanga kundiona zuva iroro Sismeli, but bonde pasina mukaenda kumaholidays maita bonde ndiripo zvendo zvandikutaura kuti panopamba haadi, like anondiita kunge ndisipo. Takaenda kumhuri yake manje, even kumba kweamai vake, tikaenda ikoko kubedroom ratinorara isusu, anoita kunge munhu atanga kundiona zuva iroro, anondiumburudza. Tikaenda kumaholidays, saka ivoninga kutodemba utsine tikatogara tichishanya here ati saka unotodemba utsine tikatogara tichishanya. ndichatodi manje, because I hate to be around his family, because vanhu vai vanondiita kunge munoziva zvekuti unongowadzikisirwa Sismeli usisatodi. Yes. Usisatodi So why are you still with him? Because amai vangu Sismeli vanondidembera, vanondiudza zvinhu magara mwoyo anotyisa, and vanondiudza kuti ukangomusiya chete. She's one person wandinotya zvokuti. Vari kuti mai vako vakusapotwa zvakadii? Vakaitirwei nemurume wechiombe? Chavakaitirwa chii? Zvakawanda Sismeli. Vakavakigwa vakadii? Vakavakigwa, vakatsvakirwa famu, vakaitirwa zvinhu zvakawanda. It's like vanoti, and it was life changing for her. It's almost like pride and joy. Vakapinda mumurimi, vakaroorwa with my dad, and vanga vari munhu aishorwa and stuff like that. So for her, vanogara vachiti my pride and joy, usandirasise, usandinyadzise. Saka kuuya kwamakaita kunoku kuuk kunoku mave nemakore mangani? Kuno kuuk 2 years. Mane 2 years makauya nemapepa api? Akawana basa anoita zveIT, and then skilled worker. Okay. Anoita zveIT. Right. So now, I don't know. I might be wrong. Anditika kana kuti murume wako pane anomboitawo chimwe zvinhu, hapana chimwe weird behavior zvanomboona so pari, like zvimwe zvausinga understand, like zvokuti unoti apa like munhu anoita zvinhu zvemarituals kana zvekushonga kana zvichi zvausingango understand, kana tumwe tunosangana twomba kana somewhere else twausinga understand. Hapana. Zvakawanda zvandisinga understand paari Sismeli. Thank you. That says tiri right guys. We are 100% right. Murume wako ane mhiko, akaromba, ane mishonga. But munoziva kuti chinhu ndaitombozvifungira nditi ndakatsvaga mushonga zvezvekuti unongotsvaga kana kapauda kana kamuti kana chii, handisati ndazviona, but he is a strange person. Tsvaga uri right vato ndingatsvage mumba muceiling kola muceiling mota yake kumapasi pezvimauyu zvimameti izvi pasi pameti kuzvinzvimbo chimbotsvaga kola uchasangani something chimbotsvaga. Murume zviri kuita nemurume wako asina normal, munhu anogona kuva akaromba. Rega ndimbotsvaga Sismeli. Anogona kundisiya panapa oenda like for 2 weeks achiti ndiri kuita maprojects, ndiri kuita zvange ndichiita ndizvavanoita zvaya zvekugadzira zvinhu zvavo, achizviita anogona kutongoti zii, ende unotokangana kuti ndine munhu. And akambondudza mashoko akandishamisa akati, you know what, I love you so much. You deserve so much more than what I'm giving you. Don't you want someone kuti angokufadzawo and just like a woman again? Mapanzwa guys, do you hear that? Mapanzwa anditi, hausi kuda here mumwe munhu kuti apota achikufadza, iye ndada kutsvagira munhu uyu kuti apota achirana newe. Zvakandiudza, ndakaudza mama ndikati inini ndafara ndavhurirwa chi mukanda ndotsvagawo side chimunhu. I was just trying to be open towards this thing, because anoti anoda mwana wake and chichi chahambofa akandisiya, anoita kunge munhu anopenga. Saka ndakaudza mama manje, mama vakati ukatodaro akakubata chete ndokutoramba wakwako nobvapo handikupiwo gupuro ini. You know, she went so dramatic about it. I was like, ndogara ndiri munhu akaita sei Sismeli? Right. Kuna vamwe vari kupa narrative yekuti anogona kuva ari gay. Iwewo haunamboona here kana tumwewo twakarekera kuti gay like kana muri around varume vasiri hama dzake, hapana tumwe tunhu twaunopika-pikawo, because obviously you should pick one or two things. Sismeli handisi munhu akadhakwa, handisi munhu akapusa. Ndakazvitsvaga zvese zvose ndaiti munhu uyu chii? Even zvekuti my girlfriend zvazve phone yake is very open.
ndinoibata pandozofunga kuti semunhu anoita zvema-IT and stuff pamwe pane zvaanovanza Somewhere, ininototywa kuti anondiheka mafoni angu handiti saka ipapa pane ichitoshandisa foni yaasingatozivi but ndinozvitsvaga zvese sesimeli kupenengura munhu akaoma sesimeli munhu akaoma munhu ari ina anotondityisa to be honest. Saka tine zvinhu zviviri apa. It's either ari gay kana kuti it's either ane mhiko yakatikwa pamba pamuri kugara ipapo. Ndopanenge pane but akazviita wani kuZimbabwe wani akazvitanga tichigara tese pamwe mhiko yacho anenge anayo kunzi mukadzi here unenge unaye but pamunenge muchigara mese kuti ndopamba penyu haufanirwi kumubata. sesimeli munoziva kuti tichangororana takaenda kuhoneymoon tikati tichitanga mutambo zvikanzi hanzi chii I'm burn out so I have to save my energy, don't worry zvezvo kungondibrusha off zvazve ndikati pamwe ndochirungu kakozi ngozi munhu yakakurira muchirungu maona nani guys kana imi muchiti kwanzi he is gay handi ngatimbomhanya nenarrative yekuti he is gay kana ari gay why asingadyi chikafu chaanobika hadye nokuti magay anodyawo akasvika patinenge tichibikawo anosvika achidyawo sei achiramba kudya 4 years vachitenga chikafu kunze sei achiramba kutenga rumu yandinorara hembe dzake haadi kuti ndibate kana kuaina kana kuwacha kana ari gay guys ko hembe sheti chaidzo anodi kuti dziwacho sheti kukaenda muwashing machine kana ari gay chaiko nokuti gay atozongoona mubedroom uku ndokwatogona kuti ai gay kubedroom uku atika neko kuko kutadzira mukutaura zvamene zvinhu zvamunoziva zvegay izvi but kopa chikafu kopa chikafu guys anogochirambirei ane urombo haisi gay urombo akandiusadye chikafu chinobikwa nemukadzi wako ndiyo one of the miko yakaiswa iyoyo usadye chikafu chinobika nemukadzi wako 2 imba yamunenge muchiti muri kugara ndepo inchepo chaipo haufaniri kuita bonde naye ipapo kudzoko mungaite henyu asi ipapo haufaniri kuita bonde naye ipapo ende iwewe haufaniri kurara naye murume pamunoti muri kugara ipapo unofanira kuita purora wega iye achirara ega hazvishamisi usiku achirara nenyoka munhu hazvishamisi usiku achitorara nenyoka kumuita mukadzi wayo nyoka pamwe iri pamba ipapo ndosaka pavanogara ndo painenge iri saka kwasi kuita bonde nemukadzi pamba ipapo asi kunzoko atinenge yasara kumba anoita bonde kunzoko nokuti nyoka inenge yasara pambapo wakabata mufana uyu makundityisa ndikutokuudza chokwadi shokola akabata murume wako akatobata chikuku anitori neurobwa uri paari zvechokwadi chekuchekuzvishuwa ndaibofunga kuti pamwe anosema zvandinobika nditi kuti pamwe ndinomusemesa pamwe chii ndobva tamboitazve zvekuti ndine ndichitenga marecipe he doesn't mind kuti mwana wake adye zvandinobika munhu anoprotecta zvekuti mwana wake munhu anoprotecta with everything ndikatichibika tsvina why do you let mwana wako achidya kanzi no I have many allergies and blah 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 anatsvaga nyaya fast kwacho chikafu chamuri kutenga imini chiri kubikwa pamwe muri kutenga nandose kuno pamwe muri kutenga chikafu chekuno kumabhega ekuno kenunoti ebhega kumba ndiwe ebhega kumba iwe ndozvandinoita saka allergy inengazo bhega raari kudya rabva kunze nebhega raari kubira unongoita noti yapacho bhega ikori nhouka iyaya yaunongoisako cheese yako oisa bhega paste yako oisa lettuce yako oisa onion yako oisa chii chinodzingadze allergy chii chatandadza kuita mafries angori mafries aunongotenga ukanda muairfryer obikwa modya zvaanodya kunze izvozvo ndozvandinototenga marecipe sesimeli ndakamboita zvehello fresh zvaizvehello fresh ichiunza marecipe ndichimuratidza kuti this recipe is coming this week this recipe is coming this week but abati ane mishonga akaromba same thing he goes out and eat Indian sesimeli kufamily kwake kukabikwa maguru matumbu whatsoever anodya zvese kumafamily meetings because miko kumukadzi wako chinobatwa nemukadzi wako chese usadye ndo miko yacho chinobatwa nemukadzi wako chese usabate changobika chete usadye vachisesweli noshawa kuti miko yacho yakabva kupi munoziva kuti murume upenyu hwake hwese vane mari kumba kwavo vane zvinhu mari yekumba kwacho orit ndikubvunze kola mari yekumba kwacho yakabvepi wakapinda mune mari kudhara kairi wakambotsvaga here family history kuti mari yacho yakabvepi
baba vacho vainzwa nezvema like sekuru vacho vane mashops. Munoziva vanhu vaya vakanetsa vakudhara vaive nemabhazi chichichi. Ndikola chero vakaita mashops vakaita mabhazi kudhara andika mabhazi vaya vanhu vakawanda vakaitawo mabhazi zvikaramba kubudirira vamwe vakaita mashops chaiwo zvikaramba kubudirira andika vamwe vakanogadzira zvinhu zvavo vakaita mhiko zvikabudirira handi saka zvinenge zvichinzi munosiyira mageneration to generation saka kwakata kumavamba haukuzivi iwe not the family kumavamba zvakatangira iwe not the family haukuzivi zvimwe vanotofanana zvichitoenda zvakadaro family to family because vanhu vakwambetedza ive nemabhazi nechichi vazhinji vakadonha izvo vakaparara vakadonha vakaparara vatoziva kuti atichikurazati vananhingi mabhazi akapera handiti iye vakuramba vachingoti pasa one generation to one generation saka mhiko yacho iri ipapo avane zvinhu zvavo zvesure. And even ukaudza vabereki vake like I've tried to reach out kubrother yake amai vake vanokudismisa kunge uri kupenga. Vanozviziva because they know kutonzi ndii madzimai nini you are the problem. Yes, vanozviziva ndaneta vanozviziva. Ndinoda kutotiza handidi kunyepa. This is what's in my mind. Ndinoda kutiza and I feel like epiko because kutiza ndaifunga kutiza kuenda kuZimbabwe amai vangu vanenge vakafura everyday vanomufonera vachimupraisa vachimuita sei masisters angu handishawirirani nawo. So I feel like ndiri alone. No, he knows exactly what he's doing, this guy. He knows even family achitozoziva kuti munhu uyu akaromba. They know vanotozviziva ende vanoziva kuti iwe ndosauti hapacho unoshaya mari anokupa zvese anokuitira everything anokuitira chisipo ibonde chisingabatwi chikafu chake chako haubati ende you might find kuti this guy haatokwanisi kuti haatorarikana neumwe munhu cheko chero girlfriend kunze kucheko hatorina anongorara nenyoka. It's true man, ndisabuda udzoke vanhu vari kudonha inetwork iri kudonhedza vanhu ndotokudza chokwadi anenge handizi kuti ungaita sei kole. How much have you saved so far kubva zvatomagari munhu? I hope wakasave. Ndotry sesimeli anondiheka and anondirambidza kuti haushande like akaengenja lawyer. I don't have to work kusvika mwana wake asvika inonzi chi age 8 years. 8 years handiende kubasa because child care and ndinombotry munoziva munhu yekuti anokupa mari but hakupe mari inokwana yekuti you can save. Tine joint account mari unenge uchitoiona mujoint account haui withdraw. It stresses me to be honest. So autoboisa iwe semunhu ane munhu ane mari dai autoboenda kushopping. Ndinoenda kushopping ndakatengera sister yangu COS ikauya now sister yangu hameno zvayakungoitawo cause ndaida kuti ave way out but hameno kumaholidays autokwanisa kuenda kumaholidays naye chete. If I have to get out of the house naye chat he doesn't mind anything chaunoda as long as he ari paside. Na kola miko dzakatorwa pamuri koni miko dzacho dzakatorwa pamuri miko dzakatorwa pamuri hauna kwaunoenda kana hautoda kumbona madhiko kola kumbobatsirwa taura henyu makola kukwira tinzwe. Maybe ndachida kutaura nemai sister uyu kuti sometimes in situations like this haufaniri kuramba uchingoti ndichati ndoita because you never know kuti iwewe pavakaseta whatever zvavakaita neupenyu hwako what deadline did it. I was in a similar situation and munhu wandaiva naye aitaura yakatanga iri nyaya yekunzi asingachaiti bonde otaura kuti inini I feel like ndoda kukuona une mumwe munhu. I just want to sit and watch someone else achikuita iwewe ende izvozvo zvinondifadza. At first unongoshingofunga kuti maybe kungotaurawo munhu ari kungoita fantasy or something like that day and then uzoona kuti mamwe zviri kuitika hazvichazi normal. Munhu achiuya nechinhu chaaiva nacho muwallet ukada kumugadzirira kana kuti zvinhu muwallet make kana trouser rake ane kamuti kaitaura kuti akaburitswi muwallet don't take it out. It was like almost like a feather but usingaziva kuti feather yechii haisi yehuku haisi yechii but kaingogara muwallet mo achitaura kuti akaburitswi only to find out later kuti munhu zvaanga aromba nazvo akaromba nedumbu which is why every time yandaita nhumbu aindirova nhumbu yobva yabva because ndo mhiko yanga akaita munhu akaromba neni ndichigara ndichiudzwa nemadoctors but that time kunzi iwewe uchafa
uchafa nenhumbu iyi. And I did not believe it. Uchinyange ukaenda ukanoitwa masicha aya ukasungwa, nhumbu dzaingobva still, ndopaanga akaromba napo. So at the end of the day munhu akadaro anopedzisira akuraya, because iye aibva ati nekuva abusive nekurova bonde racho pasina, but ndichichengetwa zvokuti munhu wese akandiona ati wakagarika uri kuitirwa zvese izvi, anozodai munhu wese anenge achikuchiva, not knowing hell yauri in. So stop procrastinating and saying ndichati ndodai. Unoshandiswa navana vevamwe vanhu, kushandiswa dumbu richi. Imagine kuti nhumbu, uchiita nhumbu dzichibva, munhu uya obva aita kunge ari kuchema newe, but he knows very well kuti ndiye ari kukonzeresa all of those problems. Ndiye ndakati atiti ndikupa mhiko yemwana, atidi mwatora imwana wacho museropa. And funny enough, pakaipiwa izvozvo mhiko iyoyo, I was even there ndichitanga, ende ndindakaita kuti aone basa raida, but mhiko yakanoipwa kuti ko basa kwari kuenda mari yese yawana i-multiply so that so usinganzwisise, but tichigara tine mari mumba taiverenga kana akawanda, tisinganzwisisa kuti zviri kufamba sei, not knowing munhu ari kutoshandisa dumbu rako iwewe, upenyu hwako ndo hwakasunga iwewe, zvosanganawo nemweya yemadzinza. So these things ndikutaura izvi kuti even mai vako chaivo, yes she's your mom, but hatifaniri kubva tatrasta munhu wese nekuperera, because vanhu vanoita zvinhu zvakashata, vanoita mabasa akashata, they connect in the spirit. You might be surprised to know that your mom knows about this, she knows what type of a person this guy is, but she's hiding it from you because ivo vari kuda vanzi vane mukwasha ane mari, vakagarika vakadai. So at the end of the day, it's your life. If you do not run away neupenyu hwako, uchafira upenyu hwevamwe vanhu akasara achirarama. He's a man ari kushandisa, ari kuita kunani, kuenda achinofadza uchipona iwewe unoziva kuti vamwe vanoita zvekupirisa zvokupa zvikwambo izvozvizvi, ivo vanorombesa vanhu ava, kana ari vamwe vechikadzi, kana ari mukadzi, do you know kuti vanototi munhu warombesa murume anototi unenge uchirara naiye, iye wacho anokumbisa wati. Exactly. Vanhu vakatomurombesa. The funny thing is vanhu vakamupa chifedha ichocho havana kana mari inoshamisira, but they ended up having money through him. He would always take mari, onodai. So andizivi, inini I was just blessed that my parents were very supportive. My mom would always tell me, leave and come back home. Why does this guy get you all of these gifts? It doesn't make sense. Number one, yokutanga yobva, yechi2 yobva, yechi3 yobva. Pese pari kuita mamiscarriage apa, he's nowhere to be seen. Ari kune mamwe masikana ava ari kurara nawo achihura nawo. Unoudza family yake but sorry tichataura naye. Kana wakutaura naye pafoni vasingazivi kuti rubovhu wati tsvaga munhu anokuzvarira mwana mukomana uye azvare ngomwa. Now they're labeling you ngomwa, not knowing kuti mwana wavo ndiye ari kushandisa upenyu hwavo. Hanzi makazobuda stage, important question. Hanzi I want to get out. I got out Pashaka because this guy would take me out. I did over. I think I've shared this story a million times. I rover, achinddzipa, ondisiya ndakaita kunge ndakufa. Sometimes utsemura kana wine glass kana chi ondisa pahuro. My sugar levels would get so low. Oh babe, I'm so sorry about this. Oh, you know I love you. Kana tienda kuma game aitambira Zimbabwe rugby. Kana tienda kuma game rugby. Ndichenda ndakachena vanhu vese vasingazivi kuti ndiri kustruggle sei. But ndairohwa ndichisiwa ndichitange ndichafa. So the last time ndakandirova ndikaita miscarriage yemafins, ndobva ndakati no, andirova over a girlfriend. Ndobva ndati vandidzipa, pandakamuka ndabva kudzipwa akabata banga nawo, very new knife, abata banga achida kundibaya nebuda. I don't know how I twisted his hand, ndobva ndabvuta banga riya ndobva ndamucheka paroko. Pandakamucheka he started bleeding so badly. And aita kunge munhu akufira pasport ipapo. Ndikatanga kunamata. The only thing I kept praying was I was saying Mwari, ndikukumbira I won't ever do this. Mukandiponesa ndikubuda ega ndife ndakadzoka. I'm going to like ndainamata Mwari musaita kuti ndiende kujeri. And you know kana wabaya munhu iwo ndo unonga kutonge une mhosva. No one is going to look at all of these times that this person was abusing you. Exactly. Saka ndakanamata and I don't know kuti akasurvivor sei because ropa rakabuda, it was
crazy. I can't even believe it. But Mwari vakaita nyasha vakandinzwira tsitsi akazopona, and he would always tell people kuti no, ndamagwa nematsotsi, vanhu vateera ndichisvika pagate vanhu vakateera vakandibata ngunzi apa pakaipa, and he lied about it thinking kuti ndo. Saka after that paka anga apora, that's when I said I'm leaving. I called my dad ndikati daddy pandiri hamusi my dad came with my brother vakauya vakatuta zvinhu my clothes nezvinhu zvandaitengera vana vangu pese panainzi ndiri nhombo yakusvika 5-6 months ndotenga zvinhu ndakatuta zvese, and then I went back home to start afresh. And now I'm okay and I'm happy. So Kola, please do not keep procrastinating. Hauzivi nguva nezvinorongwa mukati meupenyu. Kola usati wabva. Kola usati wadonha ndine mubvunzo. Pane munhu apa pamberi panoera wakwira paFacebook. Pane munhu ane noise. Can you please mute your phone? Pane munhu ane noise. Can you please mute your phone? Ndikukumbira kubvunza Kola. Yeah. Kola maita nyaya yenyu. And then nakola ava vari mudambudziko zvinotyisa ende kunzi makaitwa semato confused maitwa blinded zvokutadza kufunga. Back to you Kola, hauna natsotsanangura kuti pakuzobva wakabva sei, wakamuoneka here, wakatiza here? Handina kuoneka because pese pandaioneka pese pazvaitika urose ndakusiyana kuenda kumba kwedu, and aigara achibheja kuti hausi kuenda kunhu. Kana tichizosiyana tichasiyana nerufu, either iwe uri kufa kana kuti nini ndiri kufa. And this person aiti kana atanga uyaya aita kunge munhu uya agarwa, munhu asinga. Have you ever seen munhu uya wekuti unonyatsoona kuti panapa chatauri nemunhu nezvaaita? So I say to myself, handisi kumuudza. All I did was call my dad, and I thought aitya dad wangu. So when my dad came, vakauya ivo nebrother yangu different. Tikasvika tikavhura gate, iye ndo paakauya pagate akaona mota akati dad chichichi what's going on. Daddy ndo vatatamboya tizombotora mwana auye kumba azorore. And then kuti achiitisa nharo anga asingakwanisi kuita nharo. Vantaenda kumba aiziya kumba kwedu. So aiuya kana ndichiti every day, like he would come on a daily basis. Achisvika sometimes aigona kana kurara ari panze. Osvika muka makuseni pamuri kuvhura gate kuti vanhu vaende kubasa momona akagara panze. Obva ati ndikumbira kutaura naye, please zvakazoti. So at the end, do you know kuti munoita zvinhu zviri crazy because of these people. Ndakapesera ndakufamba ndichida handizive kuti ndakabatanidzwa here imhiko nemunhu, but please separate me nemunhu. Pamwe pacho this lady said tikuenda kumasango, kana tasvika kumasango ndine mushonga wandinawo, osvika usaite puma kuseni, and aunoita puu, ndichaisa mushonga wandichaisa, iwo obva unoita puu pamusoro pawo, obva uya netrauzi rake, saka ndandakaba trauzi rake, obva waya netrauzi rake, osvika obva waita ipapo puu, taisa mushonga pamusoro. Ndakaita zvese izvozvo just to get rid of this person. Guys, muri kutodzera handichakati handitovaoni kuti vakapfekei vanava vakatokwira pamakona zeFacebook iko zvinaone vanhu vakakwira inenge iri blank vakakwirawo vaone. Imi ndimunovaona nandivaona handitozivi kuti ndiani ari pazorapa. Endai mberi kona. Saka akazongotiwo zipa ndakazongobvawo kuZimbabwe and anga asisina kwekuramba achiuya, so that's how I left. Saka izvi zvauri kutaura zvakaitikira kuZimbabwe? Okay, and then Kola vamwe avo mashare too much information yekuti uyai ngari kupi mamuri kupi, hamusi kutya here kuti hama dzacho dziri kunzwa zvamuri kutaura votoziya action plan yenyu kuti muda kutiza nekungoziva kuti mavafumura? To be honest, handisisina mafeelings mufunge ndilongotwa the way out. Kana vakazvibatanidza, I wouldn't think they are on face because vanhu vaya vanoda kungoshora zvakawanda and vachingoda kungozvita okay. So to be honest, nditori desperate. Handisisina basa nazvo kana vakazviziva because ndogara ndichiiswa padare. Every time patinoenda kumusha kumba kwavo kuhama dzake, ndiri padare nezvinhu zvandinenge ndichiquestiona. So this can not come as a surprise kwavari because ndakabvira kare ndakatomboenda padare ndikati ina handichadi ndakuda kuenda.
ndokupinda kuamerica kubasa rangu. I know kuti basa risingashamisire, basa risina mari, but ndinogara ndichitongwa, ndichidzoreredzwa, ndichiudzwa zvokuita. I'm so tired. Yeah, sezvingotaura vanhu vese kuti ibva, but my concern ndeyekuti you never know, even vamwe vanhu vaya vanozviita vari buzhi, vanozviita vasingaone Facebook, vanoona vanenge vachiona. Saka let's hope havaone, and let's hope havana kunzwa nyaya yako, because dai wanga uri family yangu ndinobva ndatoziva kuti ndiwe, and then wobva vaudza kana wakashandiswa kuromba, wobva waudza mwana mukomana wavo kuti ndozvoda kuita, wobva patoitwa mameasures yekuti usabve kana kubirwa chekufambisa chako kana chi. And I think uchitobva pa live panapa itoona kuti passport yako haisi kugara mumba, kana vanhu vacho vazvinzwa vari kutoita zvinhu zvekuti usabve. Okay. Yeah, ito and kutobva ndiko chaiko nyaya yako yakafanana neyako langa achitotaurayo, yakatonatsofanana. Uri kutoshandiswawo futi iwewe, iye futi achiita like zvotaura Sisimeri kuti pane chaanotorara naye, ko iwe hauroterwa uchirarwa pamwe unotorarwa nezvinhu zvake. Izvezvo ndinotorota zviri weird. Ndinorotawo kweziri weird, honestly. Unogona kurota pfungwa dzangu akatombodaimbomuudza kuti ndiri kurota hope dzakati, ndiri kurota masex dreams, akaofa akati ndokutengera matoys, ndokutengera like I can get you into online rooms where you can chat with people muchiita online sex. Anenge achiofa like anoita kunge munhu ada kundibatsira kuti ndizvisunungure kubva kunzara yangu. Iye ukamubvunza iye kuti ko iwewe anoti chii? Iye anoti hanzi inini handina basa nazvo, ndiri munhu akazvarwa ndine low sex drive, hanzi ndine low testosterone, so I don't care about sex, like handina basa nayo. Saka why kana paunobvunza kuti okay, saka why did you get married? Anoti chii? Anoti hanzi because I loved you for a long time. Handida kudza Sisimeri ndikati ndaitaura naye kubvira ndichiri munhu wandakatoenda naye kuchikoro. Ndaitotaura naye kubvira nokuti munhu iyoyo kuti nyangwe uri murelationship anenge achingomhoresa everyday achingokutsvaga. Saka ndakazongoti ndatoudza mama vangu maoptions panguva yako nditi rororororo. Ndikavaudza ndikati pane this guy ari kutooffer, and then pane uyu ari kudai. Ndobva nditi uyu. Like she would read my text and everything, she would see everything that's going on in my DMs. So, and ndaitofunga, unoza ndine pfungwa dzepfungwa kuti munhu yaanondida zvisingaiti. Ndobva ndaifunga, but nekuzoona manje zviri kuitika, I know kuti this person hakuna kudiwa kwakadaro. Pandakubvunza kuti unorota here, ndakachingobvunza hangu zvinotyisa. My next question was going to be kuti unorota here uchirara nemurume, but wabva watotaura. So ndo panotoone nyaya yese haakwanisi kurara newe because zvinhu zvake zvinorara newe, ende iyewo ane zvaanorara nazvo. Saka iwe uri kutoshandiswa usiku, uri kurarwa. Ende waitwa blinded. Sorry? Anoti hanzi haana mafeelings ake haastimulatewe nemukadzi, kunyange ndikabvisa hembe, kunyange ndikaita sei, because akakuwara here kurugby achiri mudiki, so chinhu chake hachistimulatewe. Saka anoita zvezvokundinzira tsitsi sometimes. Saka iwewe ndomishonga yacho iri kukupusisa kuti ubvume izvozvo. Unofunga kuti angati kudi, angakudza kuti ndinonzwa zemo but chii? Anotonyepera akakuti handinzwe zvaari kutaura izvozvo, ende uri kutozvibhilivha pamusana pekublindwa nemishonga yacho iripo iyoyo. Ndosaka uri kuzvibvuma izvozvo, uri kublindwa. Wopiwa masex toys wofunga kuti ndo wauri kuita, but still unenge uchingoshandiswa usiku. Iye ane zvaari kuita, ende kutorara nevakadzi pamwe, tomboti pamwe ane mukadzi wanorara naye kunzi aiwa handiti wati hapana mamessages, haatokwanisa kutorara, ane zvaanotoitawo ari mubedroom make imomo. Iwe uri mubedroom mako imomo une zvaunotoitwa, zvautotaura kuti unorota, ine ma-strange dreams aunorota, haasi sex only nezvimwe zvakasiyana siyana, but about sex uri kutoishandiswa pakuitwa sex, uri kurara uchirarwa nezvinhu zvake nezvimwe zvinhu zvaunozoona muma-strange dreams izvozvo. Uri kuita kunge madreams but unenge uchitozviita, ndo zvaunotoitiswa, wakaputirwa, wakaitwa inonzi chidzimira. Unotoitwa chidzimira uchitoita zvinhu, ufunga kuti uri kurota, uri kutoita zvinhu izvozvo. So zvandiri kungoti uchitobva panapa, make sure kuti passport yako wamupa someone
otherwise ndoiri kutorwa kuti usabve nekuti ndiwe mushonga wake iwoyo ende kutobva ikoko like zvataurwa nakolwai kuti unotozosvika pakufa usisashandiswe kana kuti pamwe utombofa unotosvika kuchembera uchingoshandiswa like that. Ndiwo utori mushonga wacho hapana, ende wakatoputirwa tori confused ende unenge uchinyeperwa malaizi uchibvuma amenoti simba ndimwari wako, simba raita kuti uye pano palive ineyi utaure, otherwise wakatoputirwa ende zvinonzwisa tsitsi. Yeah. Pakaipa, you need to stand up now, Kola. I think you've been there for long. Otherwise, ukaramba uripo unozorasikirwa nelife yako. Kana kuti unogona kutosangana nechimwe chinhu kuti unotozoti zviri kunyatsa kufamba sei. It's high time now you take a stand even to pray. Chaiko zvotodaro pa imomo. Unoziva kuti prayer chako inodisturba zvakawanda. Yeah, that's true. Inodisturba zvakawanda. Unogona kutonzwa kuti tanga kutaura kuti hey zvakuita pano zvakadai but honestly speaking all the signs are pointing at kuromba uku. Nyaya yako painorwadza futi mwana uyo futi unoita seiko mwana kana wagutiza. Yeah. Ndokumbura kuti ndinzwo maybe kwamuri yo side anditi zvese ndokona kufunga zvinhu zvakawanda like ndiri munhu anogara angori yega nguva yakareba ndinotsvaga zvinhu zvakawanda ndinoita sei ndopedzisira even kuteerera malife ndopedzisira ndaane mazano but peti pandinoita kunge ndaita zano even ndikati ndauda kuenda nguva yakati pane madhezi ekuva madzibaba vaiva yanditi ndakati ndinoenda kuzimbabwe kuna august mama vangu vanoita kunge vanongozviziva and then vanoita kunge vanongouya with such bad aura wongobva wongodira jecha zvezvekuti wangobva wangotanga kutaura zvakawanda and you just feel like wangosvika wangodomira pamadziro sort of. Toita sei listen, you are sharing too much information to your mom. Starting from today, sorry, we are not cutting your friendship with your mom, to your relationship with your mom, but because we want to help you in everything, all these things that are happening, and the less she knows, the better. You can stop sharing things with her for now, and plan your way out. Even just do it on your own. And ukuyakutozoziva iwo upuramazi so kana uri kutenga ticket just say ndikumboenda kuZimbabwe buy your ticket wakanyarara wasvika kumba ofambira nyaya dzako andika kana chizongonoona mai wochangoshandisika watosvika watopedza kufambira nyaya dzako you can go to Harare book andiwana wozvibhukira 3 days dzako handi wabhuka 3 days dzako wofambira uchienda kwakauda kuenda kumadzibaba ikoko after 3 days wozvinoita unoona mai uchiona mai wodzoka don't share anything for now. Sismeli ndobvumirana nezvamuri kutaura kuputirwa kwacho kwaakaitwa kokuti age yako hauchaudzwa zvekuita naamai hauchaudzwa zvekuitwa naamai kuti gara unondinyadzisa kana kuti chii hapana chauchaudzwa naamai. Okay, unogona kuvaudza maproblems ako vokuudza iwe ndounochuza zvakanaka nezvakaipa. Usatye kutya kwari kuti amai vako mushonga wakashandisirwa here haufanirwi kutya amai vako kuti wavaudza amai vabva vati zvakati amai vabva vati you're my pride you're my what iwe ndiuri kuziva what you're going through so usateerere. Right now amai vako pamwe vakatoshandiswawo mushonga yacho vakatoputirwawo nemishonga yacho iri kusvika nekuna it's rubbing off nekune mhuri yako usateerere. Izvo zvataura kuti kana wakuda kuita panobva pane waita action plan panobva zvadirwa jecha shinga ndo mushonga yacho izvozvo. I hope mushonga yacho haisi so strong zvekuti hapana chaunoita izvo zvatotaura kuti ende ndanzika kuti uchitotaura kuti unogara uri mumba wato disturbed not disturbed yekupenga mundiani munhu anongogara ari mumba ende ndanzika uchitaura kuti kubuda unotobuda naye hauchitori normal ufunge munin'ina wangu unogara uri mumba ende akatanyatsa kugona kukumanipulata kukucontrola kukuexcluda kukuisolata zvezvekuti hauchatomboziva kuti outside world inooperator sei kunze kwemalive waya unoona kuti ukaona pfungwa wakuda kuzviita pobva padirwa jecha. So you just have to be strong. Kana watofunga zvawafunga hapana anokustopa. Mama vatyise unongorespecta mama chete but hauvatye ende mama vanogona kutopa advice yakatorasika vachifunga mama anogona kuti vane mishonga yavo. At this point hapana munhu wachateerera. At this point hapana munhu wachateerera. Do you wakuda kutoita action plan yekubva ipapo
You come first. You now it's about selfishness. You have to be selfish. You come first before anyone else. It's you and you alone. So do what is best for you. Do what is right for you before anyone else. Okay. And then it starts now. Check out now. You don't have to share. You don't have to share any right. Not that it's a number when you share this. Don't step back to Roma. Do the encouragement part. Don't think that if famba. Let's like to go and never penetrate. I'll take you there. Ndaikuperekedza unogadzira zvinhu zvako wakanyarira kuti si zvana mai chichii chimbosiya po sisi unogona kuwadza futi vakangotsvedza kuudza futi mai wakufunga kuti tutoko uri one wakanyarira kuti si zveungochani hapana inini first ndambofunga kuti ingochani but zvamataura zvekuti zvikafu zvekugeza wachirwa chii aiwa kana asingochani imunhu anosore munhu akatokromba izvi zvinogona kuve zvemufamily zvekutopaswa from generation to generation. Zvakatangira ipo pakunzibva kwanga uri uko iye achibva kwaari bvamatangira kumusha bvamazobva kumusha bvamachienda kumwe ndopa zvakatangira ipapo ende vanhu vakaromba vachoka anotonongedzerwa kunzi uyu musikana uyu shandisa uyu wakatotanga kutogurumwa uri mudiki pafriendship penyu pacho ipapo ndopa zvakatangira ende nyika yakutyisa. Zvakaoma. I feel sorry for her. But when I'm now, let's talk and again. Don't be a stranger. I'm gonna save your number. That's not be safer. And touch me WhatsApp. Let's talk let me encourage you every day so that you fight this thing. Unopa Buddha. And the work to talk about Jako, to Tombobata Mazabaya, to Botanga to Simbisa Kusem Kutoti, can I punish the maids of Chicho that she Bambo Suduruta, Utsumuke, take charge of your life. Man is not everything. Yes, said everything, like, take away every day, but when you are in bondage. You can't do anything. People are going to wake up with Tamarizo. You want to get up and borrow. Guys, but Ramarino Batago every month. I took Pamari child. Okay. Uchitenge tamari zato rentipabasa uchitenge tamari ndopwamari kunotigara pamba so that hauna plan yekubuda ipapo kuzochapesera kuti ndobuda ndange pia handina plan handina pekutangira ndochapesera ya the next excuse. Anogona kuipiwa mari yacho iyoyo sisi anogona kuti ndoda mari yakati oipiwa but money is not everything. Anogona kumupa zvese izvozvo because mari yacho anayo anonzi ruda mari ototi neme figa ototaura opiwa mari but still asikwanisa kubuda abvumidzwa kubuda mumba. Zvakaoma. Yeah, she's going through a lot, guys. She's going through a lot. Stop phoning my direct calls, because munhu wacho anopinda pese. Kuma WhatsApp, that's why. My direct calls, Not a problem. Anything, even kana nehama dzangu handitombonyorerani message, it's always direct. Because I know yachikuudza zvawataura nevanhu zvese. Don't know what. And I think it's right time now kutsvaga chibhena phone futi newe. Itogadzirira pamumba imo makatobhagwa conversation dzese dzikutonzwika dzikutorekodwa idzi. I don't think so. Unless kana akaisa makamera muno mamino. Ndozvandataura ndozvandadaro kuti mumba mako makatobhagwa meaning makamera ma-secret cameras anoiswa muma-ceilings ma-speakers zvirokodwa. Paanouya undiudza kuti ndikuri safe. Akaona zvo zvaasingafarira unozongona nemunhu anokuignore for 4 weeks anogona kunge achiuya achipinda achitora hembe dzake achibuda achienda. Anokuignore for 4 weeks asingataure kana word. Aiwa saka iwe unotongomirira kuzongoti wofona iwe ina ndichafoni iwe ndiwe unofona. Ndokufonera isi smelling ndikufa. Ende taitani chitsvaga chibhena phone chasingazivi. Chaunongoshandisa kutaura navanhu vako asipo wotongobuda utongona maguso unofonera kana incase mumba makabhagiwa wodzoka nechibhena phone yeche woviga paunoviga zvapera. Kana acho wotochivhara utizara timetable dzakati pane wofonera vanhu vako uchichidzima. I think that will make sense because utori panguva yakaoma wangu hapana marriage apa. Saka nhai muningina uri kureva kuti hautombobuda mumba wega kana kuenda anyway kana kuenda kutown kana kuenda mashops. Habvumidzwi. Toenda just for grocery kungonotengawo zvinhu zvine zvidiwamba zvemwana. But zvekunoita for my life zvekudididi no I can't. Ndofanira kutorwa namai guru mukadzi wemukoma wake or his sisters. Komukadzi wamai guru wacho upenyu hwavo mumba mavo vanogara wofanika magariro akunoita.
kana kuti mugame macho pamwe. ndikuita kunge robot onaiwo vanongo handizivi handisandambovabvunza naivo vanenge vachitosimbisa izvo zvichitaurwa kana vakaita dare ravo ndikatsurwa maigiro vacho vanenge vatori pamberi vachiti kana kutodai so handizivo kuti vanogarawo sei handizivi. So maigiro havasi pasocial media here? I don't think so. Vanhu vari different. Munoza chechi iyaya yekupfeka maembe marefu nemadhuku and vari a bit more reserved. Ndinozivo kuti pamwe ivo vari kutotirawo mukati pamwe vari pano maiguru amene kana muripo. chances havaripo vari kutonzwika. Anyway, wozodzoka asi Smelly after this live ka kana azvinzwa ka wozodzoka kuti asi Smelly paachauya kumba uchaona akuacta fani. Kana pana nikadzoka unotosa neaction nondiudza kana pasinawo usina toza kuti kuri clear. Thank you so much, Smelly. All right, thank you, my sister. We wish you all the best. Change tine munamato as well. Apa pasi pekufona kuti hatina matema tichese kozwe unenge achiona. Saka kuna zvese izvozvo. Saka changwe panchokuchita we need to have a plan now kuti uita sex so that you get your liberation, you get your freedom. Okay, so Smelly, ndaita zvobaitaura izvozvo kuti munoita ma-prayers midnight. I've been trying to do that. And then ndozvandichingoita. Okay, yeah, keep doing that. Usareka. Keep doing that. Thank you. All right, my daughter. Thank you so much, my love. All right, shut up. Bye. Kashakauma im. Smelly maswera sei. Maswera sei kodi. Maswera. Asi inyaya sister vairi kubata zvayo but yeah, ndine yangu yandoda kushare, it's a bit different. Smelly nyaya dzekuroorwa nekugara nevanhu vevarume, sometimes maybe vanhu vakadzi, I don't know. Pekutanga inini handiti ndakaita mwana ndichiri mudiki, but munongoziva zvezveudiki zvezvekuti ndingangoti firstly ndichitanga kuti life yangu semunhu musikana, it was a rape. Handika ndakarepwa through my sister and all that nyaya dzakaenda kwamambo chichichiya, pane a lot happened before. So after ipapo ngava ndinogara Botswana, so life yangu yanga yekuti munhu unonga ungozvibatawo zvimwe zvezvo, munongozopa udiki unenge uchingoita yese maona. Vandazoita mwana wangu iye ndakangomuitawo out of negligence, nezvekuti unenge uri munhu musikana chichichi ozongori kana waita nhombo wotozoikipa. So nane mwana ndakazotanga kuda kuita zvezvekushingirirawo upenyu. I started to work very hard. Zvazvekuti life will change. Ndakabva ndazobvawo kuZimbabwe. Ndazosangana nemunhu ndakasangana naye mba tatororana. Tabva takugara tese. Tichitanga kugara tese Smelly aimbobhadhara marenzi achibatsiridza apo neapo. Akazotanga madhays ekuti ndanane nhombo. Ndobva kuti zvezvekuti ndichigara naye ndasingatombozoti kambani yaishandira inotopa mabhonasi. Munhu aigona kunopiwa bhonasi Smelly ouya obva anyeba. Mumwe musaidi memba akaninyebera akati ndaona mari muakaunti, akaenda kanotenga hembe nyowani mutauni. Akadzoka aine hembe, ini ndichitotambura nenhombo tichitorarira cabbage nebeans. Zvikanzi ndangowana mari muakaunti, handizotombozoti ndaiona sei chichichi. Saka ndatotenga hembe idzi zvezvekuti ndikurumidze kutoishandisa. Semunhu ndakangopusana angobvumawo. Mandatozoudzwa neshamwari yacho kuti no, vanhu tinopiwa mabhonasi kubasa, because shamwari yacho ndofunga itozviona kuti munhu uya aita zvemagirlfriends kunze, ini ndichishingirira kuti ndiri mumarriage. Mwari akabva azondibatsira Smelly matata, ndibva ndaonawo basa ranga riri nani. Ndandakubhadharawo darika iye. Ndakubhadharawo darika iye akatanga kungoitawo maproblems, akabva afirwa kumba kwavo. So ndopa zvakatangira. So aida kuenda kumusha kuti anochema baba vake. Ndo matangira akaita nyaya dzekuti tibatsirane panyaya dzemari idzi. Ndobva atangoti ndoda kusevha, unoza kana munhu ungone makore usinaenda kumusha, unofanira kuenda kumusha wati sevhei. Saka ndiri kufanira kusevha mari yekuti ndiende kunochema baba zvakanaka. Nyamwe ndikasvika vavigwa, but at least ndofanira kuenda ndine mari yakati
ndomatangira zvakaita sesimili kakusevha paipai munhu akabva totanga kutenga advantage ndobva azoti ini handichaenda kumusha mari izvini nani ndiite kuitumira kuti vari kumusha vashandise than kuti ini ndiite sei ndiende vatangobvumirana saka pazvese zvinhu handisingatomboona nekuziva kuti chi pane zviri kuitika apa kubva pataroorana pesa hama dzacho dzimwe dzakundiziva kuno kuti handisati ndaendawo kumusha kwavo apo kumusha uku kwaakatobva uku akatosi pesa pandakagara naye aremembe pakazobva baba wacho naiti ndandatwe nemwana takutosvitsa 5 years but hasati aenda because tatiri kure nekure kwokuti tiende musha kwacho anga akatosiya mukadzi nevana 3 kumusha ikoko vaitogara pamusha pavabereki vake nemumwe 1 waakamitisawo Samuel. Apo ini pesi pandaigara naye ndaitofunga kuti mwana wangu wataita naye mwana wedu wekutanga life yakangotanga kuendera mberi sisimeli ini semunhu ndandaonawo basa riri nani ndibva ndatotanga munhu batotanga kutoti bhadhara marent chibatsirana because taisevha sisimeli ndakatanga kubhadhara marent ndakatanga kutenga chikafu muri kunzwa everyday yanga mazuva ese apo unenge wakuti uchiita zvinhu izvozvo munhu acharara newe aingoti kana achiya achida kurara newe zvizvi anongouya ungopfekera chinhu chake kana ungokupindura kana kuti chinhu chake chinogona kurara ukamubvunza kuti kochichiri kuitika ungokudza kuti kana utori nemaprofita anokwanisa kundishandira chitovaudzawo vandishandire because ini handisi kuziva moza zvazvezvi ungoti zvinhu zvese zvaive zvekumanikidzira even sex yacho unongogara uchishurwa hapana paunombonzwa kuti isex kana kuti chii upenyu hwakangotanga kuenda uchidaro moza sisimeli unenge uchinyatsonzwa mukati memoyo mako kuti panapa ndakagara zvangu but hapana zviripo unonyatsoshaya chechinonzi ndiri mumba chachona so mai vangu vakabva vazoshanya vakauya ndopavakazoona vakati paunobuda iwo munhu uyu anosara achitaura nevanhu pafoni ndopandakazotanga kudzwa zvevana mama vangu achinti anenge ane munhu uyu nekuti anoseka kana usipo pafoni anenge achiseka zvisingaite mashamwari ake anouya anoratidza kufara pese paunongodzoka basa uchipinda padhoo apa anobva atoita kwindi akuita zvezvekuita chibaba munhu wako uyu so ndakabva ndangofunga kuti mama wangu semunhu wakamborwadziswa marriage nababa wangu munhu akavenga marriage so ndaitonetsana navo all the times noti mama muri bita imimi nekuti makanetsana baba wangu sei musingafarire chinhu chinonzi marriage so ndanditora against mai vangu zvekudaro zvekuti ndaipopota sometimes vaigona kuti mama wako webva wati huona madyiro ari kuita murume wako anodya kupedza zvinhu zvinenge zvichishandwa newe guys ndakuudzai ava makona akakwira apa ndivaone Facebook yakabvisa zvokuti ndinotoona kuti vari kuitei it's just black kwandiri inenge iri black kune vanhu vese ari kuhosta inenge iri black asi saka ari kufamba neari kuitei hapana chandinenge ndichitoona I won't see anything fambirai mberi kori so padaro sisimeli ndakatanga kurarama upenyu hwekutambudzika uye hwokuti papasina zvekuita I remember zvezvekuti kana even ndaiti ndakanetsana naye nedzimwe hama dzake dzaiuya aigona kuti akabuda aigona kubuda 1 month kuenda kunogara somewhere sisimeli abuda 1 month iyoyo apo nengo akona kuti futi murume abuda remember ndine umwe mwana asiri wake ndaita mwana wechi2 naye wakutofunga kuti marriage ikaparara zvino manje vanhu vanenge vachindiona sei sisimeli ndaisvika papoint yekuti kana akada kudzoka kumba zvizvi yaigona kundiudza kuti ndakabuda panapa ndikanoshandisa mari yangu unoziva kuti ndaive nerwendo rwekuenda kumusha saka unofanira kuti munhu ndidzosera mari yangu yandakatenga zvinhu zvangu emubhedha I remember there was another year yandakatomubhadhara 5,000 rand yekuti adzoke mumba ndichimubhega mama wangu achingopopota I paid him kudzoka kwake because anga atenga zvinhu achipopota kuti ndakatotenga zvinhu zvangu pamusaka pavo sisimeli kana wamuabuse aumbozviona kuti uri maabuse sometimes most of the times unenge uchitofunga kuti ndiuri kukanganisa ndakatanga kuona unge inini ndindaikanganisa sisimeli ndandisingagadzirwe musoro ndandisingarukwe ndaingopfeka chero ndaingobuda ndaive nebasa rakanaka ndichitoshanda mari but zvasingaoneke ndaita unge munhu iye anotambura pekupedzesera nekufamba kwenguva ndibva ndatomuti ndingatomboita bhizinesi toona kuti tinoita sei ndibva ndatotenga mabhaiki 2 ndibva ndaaisa pauber eats iye aibatsiridzawo
ameno kuti zvakandivhara sei mapepa zvese mbatochinja ndiye aita apo uri kuti pamwe apo pandaiita zvese zvindaita kuti amarriage ndofunga ndopa inobva ita sei yaiitawo muri kubatsirana. Chinhu chese chandaiita ndaifungidzira kuti zvinhu zvichaita sei zvichanaka. Marriage yakaramba ichitonetsa, munhu akabva totanga kutochiita ndichibata kuchiita kwekwe ouya oti soro handisirini pamba chano unotonyeberwa zvinhu zvisipo kuti shamwari yangu yakazodai wotsanangurirwa nyaya uchingobhilivha zvinhu zvichingoenda zvakadaro. Pazoramba zvichidaro Sisimeli ndopandakazofonerwa nevamwe sisi vake zvikanzi naiwe why is it wewo nguva dzese iwewo ndounongokomplaina murume wako unogara naye asati amuunzwa achibata foni achikomplaina kuti mai esi munhu akaita akashata. Ko wadii kuti wo kana wo uriwo unotadzirwa stereki wadii kusiya hako hanzvadzi yedu iri mupenyu iwo uende. Ndakangoti saka ndo zvakubva kumafamily but pakazoitawo sisi vake firstborn vanga asingawirirane navo ndo vakazondifonera vakati iwewe ndinotoshaya kuti hangu desperate yako yakabhapai pekuti watadza kuona here kuti munhu haasi kukuda kana kuti abatsire. Ndiye akazonditsanangurira zvese kuti kuno kumusha akatosiya mukadzi kukaabhusa kwaakukuita uku ndiko kuti mukadzi waakasiya ane vana 3 uyawe akatoroorwa mwedzi yapfuura iye akachata. Saka enga yauri kusangana naye nezvese zviri kutoitika enga yekuti murume wako atori bhizi kutuma mai vake kuno kuti ende munotora pfuma yangu. Apo inini ndiri bhizi kuti ngatishingirire marriage zvinhu zviendeke. Iye ari bhizi kutondishungurudza mba because kumusha uko anga achizoti mukadzi waanga akachengetesa pamusha anga ane vana vake anga atoroorwa achata. Iye akutuma vabereki vake mai vake ndovanga vasara because baba vangu vatofa kuti ende munotora pfuma. Munhu anga ane enga kana kurova zvezvekuti ndakazosvika pakudedza mapurisa taive kunyika isiriyo. Mapurisa akasvika pakuti maforeigners munonetsa imini munogara muchingorwa hapana kana mhosva yaionekwa iri kusaidi kwangu Sisimeli. Vanhu vese vaingoona kunge ini ndini benzi. Sisimeli ndakapinda mudepression manzwa. Renti ndaibhadhara ende haana kumbozobvira ada kubhadhara renti iyoyo. Waitoona kutoti unoibhadhara because vana ndiwonengwe navo wakatatisana navo. Ndanda kubhadhara rent ndichigara ndiri muzvikwereti ndichipinda mumigalelo iyi kutamba maraunds nevamwe vakadzi unenge uchingosipinda mari yacho ichibuda ichipinda. Rent chaenda igona kubhadharirwa nezvikwereti zvezvekuti ndikwanise kusustain upenyu hwakurema. Kubasa ndichigara ndichingokumbira maadvance salary because zvinhu zvaisabalansa. Apo uine vana ndatove out of control. Ndopandakazongoramba ndichidaro Sisimeli ndazorwara depression manje. Ndakuita kuti ndakuhela zvezvekuti unenge walonely. Munoziva kana munhu wakurwara unoita kaulonely kaunenge uinako kekuti unenge wakutongoona kuti life haisi kuita. Ndakatanga kungoshandisa pfungwa dzangu ndichishingirira ndichinwa mapirizi angu kudaro. Aigona kuti kana akauya pane murwara zvimwe zvezvi aigona kupopota kuti iwe uri kubhohwa kupenga kwako kungakuite kuchipera handingangoramba ndichiswera ndichishungura. Moziva ndaigona kutotukwa naye ndichinzwa but hapana chandaikwanisa kudzosera kana kuita. Ndakashingirira depression yangu ikadzikama ndikaita munhu kwaye Sisimeli. Ndatopora ndadzokera kubasa zvinhu zvangu zvakuita kunge zviri nani. Ndakazongomusurprise one day achingomuka ndakabva ndangazomudza ndikati you know what I think ndasvika pachikamu chekuti no ndaneta ndichada. Iwewe kana usiri kukwanisa kubuda ini ndini ndichabuda but kana uri kuda kunditevera tichagara mu1 room tese. Inini mai vangu newe mai vangu havasi kuzoenda because ndiri munhu achangobva kurwara. Saka ndomagariro atichaita zvikanzi urevera kuti chii zvikanzi ndikati handingarambe ndichiita upenyu hwekubhadhara rent inini. Sisimeli ndaifunga kuti munhu achaita action but haiwa ndichabhadhara rent kana kuita sei. Akabva atora zvinhu zvese ndiri kubasa zvinhu zvese ndakakudza kuti zvinhu zvese akasiya imba yese iri grounded mai vangu varipo. Ndakasvika mai vangu vari patuckshop vachikumbira chikafu chekuti vape vana because ndiri kubasa vana vandifonera kuti ndozvaitika. Akauya nerori akatakura zvese kana ndichirevera zvese nemagumbeze zvese. Akasiya imba yese iri empty nepoto 1. Mumba maingove nepoto nestove chete 4 plate. Mama wangu achiita mvura yekudziisa ndopoto 1 yavaibikira ndiyo yavaitira zvese. Ndichizodzoka basa manheru kwaitonaya that day. Ndatongosvika imba yese yagrounded. Handambomufonera Sisimeli kuti ndimubvunze kuti ndozvawaita here. Ndakamusiya akadaro. Ndamusiya akadaro I think ndakachema for the whole week rese. Mama wangu achininyararidza achintinyarara but ndakangozvishingisa ndikati handisi kuzombomufonera kana kuti ndimubvunze.
vanhanyarara. Then week 2 ndo pandakabva ndazofonerwa nevanhu kumba kwachona vachitonditi yakuita kunge threat sisimeli. That was second week achinzi arepa muSouth African atori kumapurisa arepa kudaro nemwoyo wekubereka uye nemwana wangu vandaenda futi kukoti. Mama wangu akandituka vakati ndikati handimuri kuona ndakuakidzwa kuti munhu abuda 2 weeks mumba arepa akunzi mhosva kana akawana chinomuwana ikoko ndini. I have to go ndononzwa. Ndakaenda sisimeli handina hangu kubhadhara ipapo vanhu mumba kwavo nevanhu vekunzvimbo kwavo ndo vakambatsira kubhadhara nemaloya vakabhadhara musikana uya muSouth African waakarepa uye infact iye ari kuti hana kumurepa but mama shamwari akaitaura ndeyekuti vaiita zvezvekuchinjana vakadzi zvezvi. So pa10 yake hana kubhadhara musikana uye mari yake. Musikana mbangu kuti handirepa ndokutozunguka kwakaita akazomubhadhara 20,000 musikana iye vabhadhara aloya nyaya isati yatoenda mukoti zvezvekuti achivharirwa aingove chete murimind mva azobuditswa. Achitobuditswa ipapo ndo pandakazongodzidza lesson yekungoti Mwari ivai mubatsiro wangu munhu wekauyu I have to cut him off completely. Zviya zvekunyatsoona kuti I think by then ndandatoona kuti munhu uyu haana kumbobvira akaita light muupenyu hwangu sisimeli. Mabhaiki ese iwawo haana kana kundipa mari. Ndakamubvunza kuti ndine vana ndisiro akandiudza akanditi kugara kwese kwandakaita newe 8 years waifunga kuti ndirongobuda mahara. Iwewo ndione kodzero dzekuti wagara neni kwemakore taita zvinhu tese wongozomuka uchindiudza kuti hanzi buda nekuti inini ndiri kubhadhara ndega rendi. Pandaimbobhadhara rendi waidi kunditi buda nekuti wakazowana basa riri nani wakundiudza kuti buda. Zvese zvaaita zvekundichita nekundiabhisa zvese anga asingazvioni. Haana kana kundipa 1 rand. Hama dzangu dzakatotomboti ngatiendei atipe mabhaiki nechii. Ndakangozviudza ndikati handina chandiri kuzombotora. Handinombobvira ndakatora chinhu sisimeli. Ende kubva musi iwowo wakabuda wacho neye hanombobvira kana akandipa 1 rand yekuchengeta mwana. Kana kuita sei kana kutaura neni hatauri neni kana phone number yake handina kana anything. Ndokutoparadzana kwatakatoita. Saka zvona ndichida kungotaura ndezvekuti sisimeli kana munhu uri muabuse ka haumbofa wakazviona kuti uri mairi but kana nguva yakwana yekuti uchibuda inongokwana. Yeah. And when the time comes But hapana munhu anongokudza kuti no, I don't think it's okay for us to say that. You know why? You were very fortunate. God was on your side kuti wakabuda uri mupenyu. So vamwe zvokuti ngatisei vakadaro nguva ichakwana vari kubuda vachiya kuzotorwa riri coffin. Ya ipapa hamwe ndiri kuona kuti ndozvandiri kutaura kuti sisimeli muri kuona pandiri kurevera kuti nguva chaiyo ka izviya zvezvo kuti unenge utori nevanhu vanenge vachikuudza kuti buda uchiudzwa mazano muri kuona because nenyaya yekuti sisimeli unenge wakatarisa kuti kunzwa kuvachati kudi remember ndiri munhu akamboita mwana akamitiswa uyu munhu uyu wanda kugara nayo amumwe murume futi ndane mwana naye muri kunzwisisa. Already ndine zvakawanda zvandiri kufunga kuti saka ndikafeila futi ndikabuda muchinhu ichi vanhu vachati ndiri munhu akaita sei muri kuona. So pfungwa dzangu dzaingove pakuti ini ndikabuda muchinhu ichi ndichaita kunge munhu asina kururama of which munhu wandaigara naye anga atori nezvinhu zvake zvaanga akatoviga zvinodarika zvangu muri kuona. Kazhinji chandakazoongorora ndechekuti varume vanomanipulata vanenge vane zvimahidden gender zvavo nezvimwe zvinhu zvavakaita mulife mavo zvavasina kutombobvira vakaudza vanhu. Asi iye kana achiuya achikumanipulata anoita kunge iye ndiye munhu mutsveni. Mofunga kuti inini ndaitozvisungirira ndichitya kubuda because ndaifunga kuti kumuitiswa kwandakaitwa mwana wekutanga iye maybe mukomana atozondiroora wandiwana nemwana wangu. Munoziva unenge uchingoti chinhu ichocho chiri precious because ndaroorwa ndiri munhu ane mwana wake. Nekusatoziva kuti imagine sisimeli otogara 5 years nemunhu usingaziva kuti akatosiya mukadzi pamusha pana mai vake asi vabereki vake nevanhu vese vanototaura newe vachikuti muroora. Uchitovatumira mari vachitokudza kuti tapererwa tashoterwa but pamba vaitoziva kuti panotogara munhu because kutotanga kutogara nemunhu mukadzi anga achitoripo kumusha kwavo anga asati aenda. Saka muri kuona kuti zvandiri kuedza kutaurira pekuti sometimes unenge uchitooneswa like mama wangu pavakatopinda mumba imomo vakazviona kuti munhu yaive pakundishandisa but ndandisingazvioni. Makazeni angu hama dzangu dzese dzizhinji vanotondiziva kana nyaya dzangu dzavanodziziva vazhinji vanotozviziva kuti inini ndaitobhadhara ndaibhega murume kuti asaende sisimeli
I was begging him. I used to pay him money. Sometimes zvezvokuti kana mukatadzirana mumba zvezve semunaimbonwa dora, I used to buy beer for him kuti uwane conversation mumba. Musiwo kana akakumudhurira the whole day kana kuti 2 weeks I have to look for mari kana kubaso kwekutoti nditengewo doro. Ndikaya ndatenga doro then you'll be very happy. Otanga kudza kuti mukadzi wangu. You know, sometimes zvimwe zvinhu zvaitoitika mumba, but ndakatozotanga kuzviona ndakugara ndega kuti paipai ndaedza kuita sei, paipai ndaedza kuita sei, zvinhu zvese ndakutozvibatanidza ndichigara so ndandega. But pandaive mumba ndaitokungoti ndiri kugona because ndaiedza kuda kubatanidza kuti kana atsamwa munhu wangu ndoita sei. Chinhu chandaimufadza nachaida doro, aida kuenda kumashamwari ake, ndoyandomubikira zvinonaka odya, zvese izvozvo ndaitoita. Asi ndasingazivi kuti munhu aitondishandisa. Pedze paitochita Sisimela achitochita kudaro yongoti sorry. I remember panombi yemwana wangu mudiki akatochita yakutoenda 9 months. 9 months akarara nomwe musikana so muzimba kana akatoteerera achiripo ainzi Katarina so. Katarina yeye vanhu vazhinji vanotomuziva ndonzi Katarina muzimba yaya aita zvekurarira nevarume vanhu ava nevarume achisanganisa. Katarina yeye akanoita ameno muzimba anonzi Katarina. Nini nena ndakatozongonzwa anonzi Katarina Sisimeli aive mudhafu mujaindi murefu so akatozotsvaga namba yangu akatonditumira mavhidhiyo vachigeza. Ndopandakatoona kuti cheating yacho yangaita because murume wangu uyu Katarina angarara neshamwari yemurume, then murume ndokubheja kuti ini ndichatopapinda pana Katarina, saka vakaita inenge betting. Murume achibuda mumba makusenini akandiudza kuti ndiri kuenda kunotora mari yangu yemachonesa. Aita zvezvekupa vanhu mari ozopiwa mari neinterest. Saka paakabuda akatobuda achiita kunge ari kunokolekta mari, iye apa aitoenda kunorara naKatarina. Saka Katarina abva azobuditsa vhidhiyo raKatarina iro rekugeza vachiita seyese achiudza mashamwari ake kuti ndazorara naye Katarina. Katarina ndokuzorwadziwa ndokutsvaga namba dzangu ndine nhumbu. Ndobva atozondiudza kuti ona vhidhiyo iro murume wako ndakatorara naye. Zvezvekuda kungondirwadzisa zviye. But achitopedza ndatomukira kuchipatara Sisimeli ndinda kutoapologiza because anga akutondiudza kuti waitaurire naKatarina yeye. Wakapirwe vhidhiyo iroro ukamuentertain Katarina yeye. Ndaitoblamwa kuti vhidhiyo iroro waidita yaaccept it ndakamuentertaina ari kunyeba. Moza even ndakatoona vhidhiyo of which iye face yake yanga isipo but ndaiona zvigunwe zvake, voice rake ndichitorinzwa, but still I could not believe kuti zvinhu zviri kutoitika Sisimeli. I was just on his side. Ndotombelieve akandiudza kuti bloka ningaibloka kumafacebook kwese, usingabvumirwe kana kuita zvemafacebook, usingabvumirwe kana kuita TikTok. Aingoda kungoti iwo uite zvinhu zvake. And patime iyoyo Sisimeli haumbovha wakazviona kuti uri kumanipulatwa. That's what I feel in him. Panguva iyoyo ndisati ndabuda Sisimeli handinombobvira ndakazvifila. Pakaipa. Saka izvozvo zviri hard Sisimeli to a point yekuti like now ever since ndazobuda it's 5 years ndiri single right now, but it's hard for me kuti nditi ndichine that commitment yekuti I know kuti I'm still young, ndotodawo murume and I need to date, but to be honest with you Sisimeli, commitment yemarriage chaiyo I don't wanna lie. I think ndoda munhu wokuti tingangodanana tichiwirirana. Ameno ndingaiti itwe sechii, but chiri chinhu cheche kuti munenge mutoriwo honest murume nemukadzi muchidanana but musina commitment dzemamarriage. Asi muchidanana zvisina kuchitana zvine respect. Handizivi kuti ndingazviite sei, but that's what I feel. Handidi kucommita to anyone. I think vanhu vasingadi kucommita vanongodawo zvokufara muzongowirirana. No, kwete kufara chete Sisimeli, like kutove murelationship iri serious yekudanana but usingaite mukadzi wemunhu. Inozosvika pakukomita munozosvika pakukomita. Iya ipapo Sisimeli ndine fear singatomboita ndiri kunyeba. Chimbomira just wait dating, chimbomira utanga wapora. Mira utanga waida, don't rush. Because every relationship you end up nasvika ikoko. Kazhinji kacho. You want a companion, companionship yenyu anopesera ave futi love inopesera yadevelopa yaita love iri deep futi. Next time nongototora dhukuroko.
izvezvi ndatove 5 years sismeli and I'm still the same. Ndinotogara ndega ndokunotogara. Kana ndadawo boyfriend nditori nayo apo neapo ikabuda ikaenda ndinotorwadziwa, but I still maintain my space. Handimboda kunyeba. Saka zvinorwadza sismeli takarwadziswa yeah, makabuda mumaid. That was pure abuse chaichaiyo. I think it's about self love. Uzvide unyatsofara unyatsoita yese uri one unyatsokumeka sure even the next boyfriend that will come in your life isawe chitokutonga kana kudzira zvokuita. Ndoona uzochita mwana wakwana ndingori ndakatodaiso kana waona zvadetsa angorwa pasi. But sismeli ichi ndinonzi healing chaicho chiriko chinonyatsonzi I heal from this pain. I get over. Wakamboshagira nabereki. Mai vangu vachiri vapenyu, but baba vangu vakafa ndiri mudiki, saka but kushayikirwa ndinako kuya kweko kuti ndinonzwa, but hameno nenyaya yekuti mwoyo wangu sismeli wakabonyeka, moziva, to a point yekuti sometimes even if pain is there I don't feel pain. Zvekuti ndikaona munhu achirwadziswa ndogona kusaona kurwadziwa kwake because I'm over the pain. Iye to an extent yekuti chinonzi pain ndotofunga kuti ndini. I feel like what I went through, what I go through in life mangu, inene zvandiri kusangana nazvo, pain is just me. Saka why would I feel pain outside there ndichinzwa kuti pain yacho nditori inini when I'm not over my situation akadare kuti sometimes I've got questions kuti but why these people come into my life knowingly kuti havasi kuda kugara, havana purpose in life mako, you have never hate them. Of course I'm not saying kuti I'm perfect sismeli. Ndine pamwewo pandenchitadza, but I would expect kuti pandendatadza unondidzora, but not to an extent yekuti unonimanipulator to a point yekuti I can even actually forget my own name. I can even actually forget myself. No, that's the abuse actually. That's the abuse we're talking about. Shatataura zvacho vanokudzisa kuvanhu vese guys ndakutokata because I think my hairdresser is now here. Hello. Yeah, all right. Yes, caller. Yes, all right. Ibodia. Itaura kwa uri bwashika. Mota iyi Benz iri mukati ingada kuzobuda here? No, paka papo pamene Benz. All right. Ndipo nemu yakatobloka paside kudai so. Paka ipapo. All right. All right, chiripo. All right guys, regai ndine ndauda kumborukwa guys. Ndakuda kumborukwa musoro. Saka nai kuti titite naye aripo vamwe havadi kubuda pama life. Plus imwe anogona kuve asiri ameno comfortable nazvo. Kanamaona. Saka we'll continue again the day after tomorrow, right? We are going to continue again the day after tomorrow. Toona kuti tukwenda mberi takadaro kusvika kupi. Anditi munhu ari kuda kundiruka musoro asvika vamwe havadi zvekubuda pama life. Andi munoziya. So ndichauya kusira mangwana ndichinge ndichiuya. I don't know umwe anenge asingadi zvokurukwa musoro guys, plus handikwanisi kutukirwe mumba atinoona bvudzi chinozosara pese pese. Andimaona. So it's a bit expensive. Kanzike movhara kamera ndekurukwa nemi, but handingadi kurukirwa musoro muno mba guys patepu apa pandodyira bvudzi. Guys, GoFund yamai Jeremiah tichiri kufamba nayo yai. GoFund yamai Jeremiah guys, ngatizadzei GoFund. Ina ndimbodongorera kuti kudini. Hanzi ndikati manje kurukirwa muno ndorukira but munozosara bvudzi ndozvinozondinetsa. Aiwa. So guys, hanzi simenerukwa ipano. Aiwa guys, kai ndinorukwa. Ndozo guys, so ndandika
shokupedza live yetu kuri 900 chakadaro. Bye bye guys, I'll see you later. Ndikababa regai tinorwa ndokuta dzakara ndapedza kuruka ndokucharidzai.